It's okay sisimeni ndavaudza madzimai ari kugrupu kuti muri kupinda palive now vanogona kuuya vozosheya nyaya yavo. Inini kana muchida kuti ndiedha handizivi, ndogona ndiriko ndouya kulive kwenyu zvisvila kutoka. Tadzoka nemacomments manje. Macomments avepo guys, tadzoka nemacomments. Tadzoka nemacomments, macomments avepo manje. Yes, mwana wa Mels. Should you say? Ndachinja topic ani mazvona. Mazvona ndachinja topic. Mazvona kasaka tingavati pano guys, imwe tokondinya mangwana masikati. Hatingavati pano zvinongochinja zviri padayadzani mazvona. Zvinongochinja. Tadochinja topic. Hi Sharon, hi Teresia, Natasha, zviri sei Chidom number, zviri sei hi Nancy Shika ishenyu. Dadira imandigo, how are you sisters? My Paida, how are you? My Paida mazona wakangodzikama ko right kukura ere. I growth ere my Paida these days wakangodzikama so. Hesi Gladys, Hesi Tawa, Hesi Lisa, Violet, Makope, how are you? Alice, zviri sei, Ukaimza, how are you? Betha going, how are you? Natasha Nyati, zviri sei, Patricia Mugano, how are you? Molin Parnoda, zviri sei. But this is the chingori nyaya wani na Molin. This is the chingori nyaya. As na jesi lana zvimunya. Ko utamboita maskati wangori kupi. Yes, Ethel, zviri sei. Hitha anotegwa by the way. Hitha. Na imi tega yona letu. Anowanzoshewa mna notega. Tega yona letu by the way. Tega iletu anowanzoshewa mna notega. Tega iletu. Hey Yolanda, Martha Mudzori, zviri sei, Winnet Kasirori, how are you blood sisters? Viduweka. Makamboona best care guys. Ndinofonerwa nemaclients ndiri kokumba. Ha? Hello? Uye bodo vasikana ko duty of care ka. Duty of care.
ndongofonegwa guys, duty of care. Koma clients anondifonera chinobvira naye mindiri kokumba. Ndichingofonegwa chete. Ndichingonzwa nyaya dzepa weekend dzaitika. Asi kana waenda ku boyfriend yake kana wadi ndichingopiwa information. Ndichingopiwa information. Zvindiri kuzwa information. Zvondodiko naimi. Duty of care yacho ndiyo. Zvondodi. Zvakaoma ndatichirega ndimboita ndokuita ndichakufonera kana ndapedza. Zvandiri kumboita pano. Ndingada kuramba chingotaura chete. Right. Maswera sei guys, maswera sei tadzoka nditika tadzoka zvakare tadzoka. Saka right ndachinja caption. Hani mazvona ndachinja caption. Saka ndaisa imwe caption so that imwe tugona kusebata mangwana masikati before naenda kundonda basa manera kuzeti mangwana na manero. Saka ndozokubatsai imwe mangwana masikati before I go ndokuzeta zvemusendo venda katogeza ndongosunga nchingodi nichinda kubasa anditika. So azingati maklezi midoko zvino naye mwana warozi zvino kana vanhu vakufonera worega ndine ukama navo, ndine bondi navo, ndine kaukama kandinako navo. So andiwana saka andikwanisa azvitoiti ndo anditogoni kuva ignore, like I can't ignore them. Ndine kabondi katinako. So anditoona vanonditrust, vanondudza zvese andiwana, they trust me, they tell me everything. Saka pamwe pacho pane zvimwe zvinenge zvichitaurika zvisingagoni kuudzwa umwe vanhu, ini ndegona kutoudzwa manje ndobva ndaaletawo chiri mwetimu kuti guys zvakadai. Saka zvinhu zvinotongoitikazvo anomaona. So anyway, hey babakazi, how are you, njani? Chinzwai munzwe guys, zvoda kuitika panapa. Ndichatanga nemunhu wekutanga, musikana ndataura tizvo anga chiti ane nyaya yakada kutaura yemukomana wekujeri. Anditika ikapera then pane timu rimwe riri comment section anditika pane timu rimwe riri comment section pane timu rimwe riri comment section ririmo richizouya after tapedza iri. Gai tingobva tapinda panyaya, tingopedza panyaya. Hi Brian, thank you Brian, thank you Bami Brian, thank you. Hi dear. What do you say? Ndasikira sei kwisi tazochimhanya kamasikati dei wazonzwa manje dzazobuda dzevanhu vako kujeredzi. Tanakigwa. Tazochimhanya masikati kwazobuda hombe. Mudaro. Unozoiona hako imwe live yaitwa masikati unozoiona. Alright, ndikadzokera kubasa ndichanoitsvaka. Right. Uko mazita akudere. Mazita anenge anochinjwa mazita. Yeah, obviously anotochinjwa because munhu akaramba achiita nezita hwana hazvibudi. Right. Reka tichipinda pane yako. Hanzi, it's not allowed, you might get into trouble. They're not allowed to call you when you are not at work because we have recorded everything in there. Don't worry, Sazane Guru. Don't worry. Inini ndinotorecord. Izvo zvavanenge vachitoita papa vachitopedza apa ndinotorecord. I will record even Kumba, they know I record. They know that's the kind of relationship that we have. Ipapa ndichitopedza live ndinotorecorda kuti vatonifonera nguva dzakati zvinenge zvirimo even when I'm at home. Vanotozviziva, don't worry. They know. Even all the social workers, they know. Vandoziya kuti meo unotorecorda chera Kumba because pane imwe information yayo inenge ichitodiwa ipapo yanogona kupiwa inini. Saka ndinotoikanda ipapo. Don't worry. Vanotozviziva ndakatopiwa go ahead. Don't duty of care because ndini kuti vanogona kuti nditi ndiri Kumba kudai so pa off. Anotokuudza client anotokuudza kuti ndinoda kunotenga grocery rangu nemunhu ari uko ndiri Kumba kudai so nditori pa off. Ndinotosumuka ndichitoenda. So that's how the relationship that we have. So it's not an issue dear. Don't worry about that. It's allowed kwedu zvekutodaro. So Vicky, tapinda panyaya ndoda kutaura nyaya yako panapa. Chimbotiudza kuti yako nyaya yakamira sei tsati tazopinda mune imwe kumberi. Alright, inini nyaya yangu yakamira so. Kune vamwe achitotaura ini ndichitorekodha hande taura pane vamwe baba so vachiti hameno kuti zita ravo chedu ndiripi, vaizviti Anthony kana kuti anzani Prince rinenge rainzi ndiri mukoma akafa here but iyo ndo akaunti yavari kushandisa iyoyo. Ende iyoyo ndoine vakadzi vakawandisa iyoyoyo, vakadzi vakawanda zera redu kuratidza kuti ine vakawanda vanotoiziva anzani Prince Trimo. So baba ava vanozviti vanukati asi
vanoti vari kuport Elizabeth. I don't know how true is it, because vaiti hanzi ndakazomuvwa from kwana vaive vanga vari whatever nenyaya dzavanga vaite. So baba inini ndakatanga kutaura navo muna January. So pandaitaura navo paya pandakanga vakangoziva kuti ndiri kuda ndikuenda kuofa nanga kukumbira airtime, nditengero airtime 50 rand, nditengero chakati. So inini ndaingoziva kuti handina mari and handitombokupromisa kuti ndokwanisa kuzokupa mari because hatorinawo ndikutoitsvaka. So ndobva vazonditi ndiri kutokuda manje tinenge tatore tese because ndiri kufanira kuda musi wa 21 March here. Ndopa ndiri kukwanisa 5 years dzangu nenda kuritswa atavo. So shesha yenda kutoti ndiite excitement yekuti mwana akutoti akubuda akuya kumba. Zikazi saka chakudiwa paparidiwa mari yebhasi. Because ndine hama dzangu handisikuda kuti dzizive kuti ndiri kuuya itofanira kutoita secret. Ndikati kwewo inogona kuti ite secret sei kuhama dzangu zvikanzi tonetsana chichichi plus tochereketerana, saka inini iwewo ndiwo munhu unotongoti uzive kuti ndiri kuuya toda kuva surprise. Ndikati ini mbva ndatoitawo zvangu sechitudent. Ndikati apo kana mwedzi wapera toita plan. Mwedzi wapera paya ndobva anditi iwe chiita plan uite sei. No, akazoti end of January ndobva anditi ndawaniro ndanzichi ndibude matesa angu asati akwana Machi aya, saka ndanzichi watopedza mutongo wako, saka wafanira kuda, saka pakuchidiwa mari yebhasi. So ndobva nditi ndatomti end of January zvinhu zvakatooma, handitomborina mari zvikanzi alright. Saka paunozenge wangowana kana ukaona ukumukweretesa anokukweretesa tobva taita madhiri. Ndakaapo apo ndakambenge ndairatidzwa mabank statement epasi pemuti, chinzi ndinotori nemari dzangu ndoita madhiri ekutengesa dhiziri ndirimo mukati, pane chidhipositirwa mari, paitotaridzwa maakaunti ane mari dzekureba 100 something thousands. So inini ndakuzodzi nditengere tiketi, ndopa ndakazotanga kufungwa kuti saka munhu yanoti nditengere tiketi ko mari dzese dzaindiratidza. Ndobva ndanyarara ndikati hazvikamukurumbidzira kunoendera mberi. Pakanzi mari yetiketi paya ndobva ndati aiwa handina end of January. Zvikanzi aura tichitsvaga kukweresa because ndichingosvika ndobva ndatoactivata maaccounts angu. Ndati kweunongoti kuactivata maaccounts sei kana ichimbokwanisa kupinda mameseji ekuti uri kureceiva mari, unozotadza nekuita matransactions epafoni. Akablokwa ko, kana akablokwa mameseji ko mari inozopinda sei? Anongota kuti mastatement kwekupenga. Ndadapo ndobva tagara January achibva apera, February ndobva apera. End of February tikanzi kuchiita kaplaniniya nemari yetiketi plus vari kuda kuti hanzi mari yebhutsu nemari yehembe, because handisisina hembe dzese dzakapera kubharuka. Ndati zvikanzi tiketi rikuita 700 plus hembe, tongoti zvese pamwe chete zvinokwana pa1000. Ndatapo mwedzi wapera February chiita tiplani 1000 rand yairi kudiwa because ndifanira kutobuda. Ndatongovaudza kuti mari ndo yandimisi. Ndikati okay, saka iwewe inini ndoita zvokutenga tiketi online. 700 yanga iri chirands kana kuti US dollars? Rands. Okay. Ndikati inini ndoita alright, chichimira kandokutengera katiketi online. Zvikanzi aiwa zviti ndikutoda cash. Ndati zvikanzi because mapurisa ndovatorofanira kupa mari, voenda kupi kurenki vonotenga tiketi, vouya usikotipa tiketi, tobva chanokwidza. Ndikati kwaiwo mapurisa achewa zvikanzi kuti ndizoti ndatengerwa tiketi kumba ndireva nditorwa communicator sei because hatibvunzi kumafoni. Ndikati kwaiwo mapurisa iwavo handitiwo watiwava freeman, unovakumbira kuti ndokumbira foni ndimbokomunicata navanhu vakumba nditengerwa tiketi. Aiwa zviti ndinofanira kutora keshi, ndomutemo wacho wekutonzi unondofanira unotengerwa tiketi nemapurisa kurenki. Apo ndobva ndatoa kuti mira ndimboona weekend idarike toona kuti dzakamira sei. Alright, weekend yanobva yadarika. Ndikati shamwari inini mari handina. Zvikanzi chichi ndopfa ndakabva ndazomukonfranta mai, ndikati unokuwa ndakapusa here, unondiudza kuti
account yako inopinda mari dzinopinda imomo asakwanise kutora mari ende unotaura kuti unoda kuya kumba asauti kupuwa tiketi unoda kutumirwa iri cash unoda kutumirwa cash chirudzi because iwe chauri kuda kuya kumba ndopatakatanga kukonana paya atozona kuti munhu yakachenjeresa. So ndakazoti the other day before ndamuconfront vachitaura vari pafoni ndaitove pavideo kona achizotaura ndobva ati mafriends ake vaitodya vachitodya sadza paipai vachitonde macoldrink chichi saka mumwe ndobva auya nekagirasi ndobva ati guys ndokumbirawo coldrink ndobva vatanga kutuka mukomana uya ye munoita basa rokuhura pafacebook muchiita vakadzi vasingakupei mari isusu tinohurira zviripo ona izvezvi titona macoldrink wakuda kuswera uchitikumbira macoldrink asi takati muhure nevanhu vasingashandi apakanga moti uripo saka inini manje ndofunga iye dzakazokumbidza kugaya manje kuti ndine munhu ari pakoo ndobva ataagridziswa makutaureni mazviti muchandiranise nemukadzi wangu because anotozofunga kuti isusu ndobasa redu ratiri kuita saka inini ndakazomubvunza maika saka mune muchihura pa mune muchihura naani zvikadza vanoita basa rekutsvaga vakadzi pafacebook vachivanyepera vachidya mari kati so inini ndakabva ndakuziva kuti okay uyu mumwe wevamwe vacho yes obvious ndopandakabva ndazoenda kuakaunti yake kufacebook ndikagonocheka vakadzi mafriends ake sofa akarichalimite mafriends like 5,000 vakadzi varipo pafacebook ipapo izera rimwe chete almost the same age ndo mafriends ake ainawo. So ndabva ndamufondera ndikabva ndamuconfranta ndikati iwe pafacebook pako unongori nevakadzi and vakadzi vavava it's the same age kureva kuti ndo zvama muchitaura here zvekuti mune muchihura muchityira vakadzi mari pafacebook ndobva atoenda ndobva anoloka profile yayo ndobva anoka profile yake zvokuti hapana munhu achakwanisi kudii kuona because ndini ndakanga ndatombomuunfrienda saka iye ndobva azoenda ndobva anoloka saka kuloka kwakaita readers access yekuona kufacebook kwake. So the other day takaita maarguments achinditi unoita basa rekuita zvamaboyfriends wairi kundiignora chichichi because ndini ndakanga ndatorelolo ndatoona kuti kutambwa ndopaakabva atingati share mascreen tanga iweyo ini ndibva ndamushera screen yangu telefoni ndobva apedza paya ndobva ndati chishare rako. So I think rake rakashare nemistake angasingade kushare aida kubaya zvezvekuti rikuramba rangoshare zvezvekuti akatovhunduka screen ndatoshare ndatoscroll eso vaivene it's just that zvinhu vakadzi vacho mamwe matacho ndakanga vakadzi vaivemo ndakangoona like zvenguva diki diki handakwanisa kutoita screenshot because akazokurumbidza futi kuona vakadzi vaivemo vaisevwa nenzvimbo yauri Cape Town, Kempton Park, Pretoria, Joburg. Gari muri kuzviwa here izvi vaiva nevakadzi vanga vakasevwa nemazita avo nenzvimbo dzavanogara. Inini rangoona rakanga rakatonzi Pretoria torava kutoti inini ndakatoiswawo palisti yevanhu varipo ipapo but ininoona ndine dzandakatombotambawo dzekuti inini yangu haina kutombobuda zvekudaro ndosaka akatozongopedzisira atobweka ndobva azongotanga kuita runolo paya kusvika nanhasi akatozombondimhoresa mari mwedzi uri sei ndakusuwa ndikati handiri go. Saka anonzani munhu uyu kuti vati vamwe vazivewo vasikana? Iye kwandiri aizviti anozviti Anthony Chidovi. Naini Anthony Chidovi ukwasikana imi masinguru manyai Anthony Chidovi inde munotarisa kuma-friends enyuku muma-inbox kuti hamuna here Anthony Chidovi mu-inbox umu ndokuti Facebook profile yake yakatonzi Anthony Chidovi. KuFacebook anoshanda tuma-accounts kune inonzi Prince Traimo here kanti Traimo ndiye ataugwa pano Prince Traimo ngosipo iwe ataurwa ataugwa pano live yemasikati Prince Traimo ataugwa guys hati ndiye ataurwa here masikati nemusikana uya hati ndiye ataurwa nemusikana nani kikiri na Rose here na Chase hati ndiye Prince Traimo
ane mukadzi azokwira uya achinzi aiwa Anthony Chidovi, then ane imwe account yakanzi Prince Trimon ndiye ataurwa masikati. Ndiye ataurwa masikati. Achinzi anaisa vanhu pa profile picture. Achinzi vanhu pa profile picture Beltaza. Ndiye wemanudzu exactly. Webhoso. Asi ndiye here guys. Inini ndakatoziziva ndikati nemaonero angaita screen yake ka kunotone mavictim varipo kumateresi uko vasiri kuda kutaura but vanhu vakazara vari kunohamba ari naAnthony kujeru. Inini ndinotora nedzimwe mari dzaito ndichima kunotora mawicode nema-e-wallet nditengere blue voucher otoisa e-wallet inongotumirwa screenshot inenge yakatoshedwa pezita paya kuti ndisaone zita po ndotumirwa pin ndotonotora mari ndomutengera zvanenge achida paya. Vamwe mawicode kureva kuti vana madhumbe kana ndanani vanenge vachishandira tumaakaunti twomukuru votoisa mawicode. Ane mushonga guys, ane mushonga iwe kola musikana uya pano pavasikati ataura kuti ndanga ndatonyura murudo, aimupa mari, hanzi ndanga ndatozvanoda kudzimisisani guys, kwadzimisisani siudze hako anengatoziva kubaya mabhatani muri kunzwa. Ndakanga ndaikurawo but panyaya dzemari apa ndopakazondisumudza. Attention yaanenge achikupa achiita mavideo calls amusati mamboona zvakadaro zvinoitwa nemunhu wau zvataugwa. Dr. Love Matavire chaiyo chaiwo pamari apa ndopatakazokonana asi zvekunyura aiwa ndanga ndanyura. Ndanga ndatonyura zvekutodaro chaizvo chaizvo. Ko iwe anzi uyu munhu anoita zvemudikiri zvebonde repafoni wakaita we? Aiwa handina ini aitondinetsera yowe ndakazvo ende munhu uyu munhu ataura ka exactly munoziva kuti taigara chinetsana saka iwona ngone munhu wauinaye seiwe usingade kunangikina ora tinoenda kubathroom ndikati aiwe handiite zvakadaro izvozvo. Inini ndinetori ndakatomudza ndikati inenge shamwari yangu yakaenda kuhotel. That was I think 4 years back. Ndobva vanoita zvavakaita hana kuziva kuti murume akaisa makamera muroom vazolikisa mavidhiyo ayaya. Shamwari yangu ikazviuraya akafa. From then akazviudza kuti handifi ndakaita tsvina dzakadaro idzodzo. Asi hana kumbokutumira here. Zvamai vakudika vachiita. Iye hana mbokutumira here because kuna uyu wakaona bhosvo. Kune bhosvo ririko. Akatumira zvebhosvo. Akatumira. Guys! Uyamuwe mukonzokera. Saka bhosvo wakariona. Saka iwe wakampa ingoti wakampawo risinawo face. Nokuti ungazokupa iwe usingamupiwo. Hani munopanana here? Wakakupa iwe ukasamupawo. Munoziva kuti vanhu vechirume zvavanoita. Iye anongotanga kutokusendera random zviya zvokuda kutesta kuda kuona kuti iwe unozomutumira here. So inini hangu the fact yekuti munhu ari mukadzi I didn't want to trust him kuti anogona kuzoshandisa izvozvo against me because munhu I tried kuti ndimutaure ndizive hama dzake or whatever aingozviti enda akazvarwa ndiri ndega whatever it is but akazotadhera akazenga kutaura about masisters ake achinepa kuti amai angu anogara kuUK vakazoti ndizonzwa amai achotaura zvekumunda kuruzevha kumusha kwavo ukokoko asi iye achinyepa. So nyaya dzake dzatisingasangani. Ndakatozomudza ndikati nyepera unoita unonyepa zvakapusa. The first day randakataura newe you said this and this and this and this. And now you are saying Atsati toi address after Atsati. Saka unotoona kuti munhu anotori neexperience. Uya ane experience akakusvikira ka. Uyatozwa bhata chaichai. Anotonyatsoziva makona ake mabhatani ekubaya anonyatsoziva kuti ndoitamba sei game racho iri zvokuti inini ndanga ndisina kumbobvira ndamborohwa mari nemumwe munhu kumashure koka aiwa mari wakamupa. Saka iwe wapiwa bhosvo iri wakariisepi wakadhilite? Ndakadhilita because ini foni yangu inobatwa nevana vangu.
Okay. Vanhu vaya vanongoti vakatongoona Asi wakatomboita zvemazuva onaro. Anditori because every time pandaibuda ndatoya kuvana. Saka ndaitodelita ndotoenda kutrash ndotonodilita because vana vangu vakura vanhu like vanhu mahombe vanoziva baya kwese. Usangana nebhosho vakati naibva chichi. Saka inini ndaitonodilita kwese kutoitira kuti pasatombowanika trace of anything yazvo zvakadaro kufonimana. Wakariningirira wakati ponyukei zvinokwenda wakadodliwa hake wataura chokwadi kuti ndakatodliwa guys ndatonyura saka ndatozona ndatore ameno ndakatozonyanza pane pakatozomborwara here something like that hanzi zvino asimba hanzi neTB dzemujere idzodzidzi akatoenda kuchipatara kwai ndikatomubatsira asi aizo zvino zvaasimba aright. Mwari asi kana uchinge iwe waita mavideo nekona wakatora screenshot uchipiwa picture vamwe vazive kuti vamuone nokuti munoti munhu yari good looking achakupedza imose pasocial media pachitodla nokuti kurarama kwako kuti vanotomwa macold drink mujere kunyasadza useredzera nemacold drink instead of water kureva kuti vane mavictims akawanda ari kudliwa mari. Vanotonwa mastill water isi chinwa mvura dzemutepi because yachonditi mvura yangu yapera chindikatirwe ikana kana mandishi hanzi ukanipa handoziva ndinokwana unwa mvura tenga mvura ye1 week ndikati akashamari inini handitorora mari ndotorawa mvura yemutepi zvikati yemutepi inondirwarisa. Atiwazvona the fact kuti tatoramba yemutepi munhu ane makore asi inondirwarisa kureva kuti vane vakadzi vakandi vari kutodya pano pasocial media pano saka chiti kana mokangowana picture please tipe iwo tiwo vamwe vedu vaonewo. Mangwana chaiye kuseni ndotoita video call ndotokuwandirai picture. Ndichagire picture tikanti ndichagire picture tikanti unoenda arimo makore kana dai achigara samambo mujere kura kuti vakadzi vakawanda vakawanda vakadzi. Ndakatomboseka momusi vanotopika vega kaujeri. I don't know how do they do it but vanotopika vega momusi achikanga zibhodo rebeef yekuti kana tiri kuno tinenge tatonzi family of 10. Asanoshanda kukicheni asanoshanda kukicheni because avabiki vega unless ari makingpin achewayo makingpin emujere magenerals iwayo guys ndo vanobika vega nezvemastofu because hangabiki vega. Aitopika achitotiratidza bifi achitotiratidza bifi yakawanda apo ndakatorowa nejanuary disease ndichitodya nzondora achitondiratidza bifi no I think achanda kitchen chete kana kuti ndiwo mukomana murume wayanta achirinza arimo nanhasi haatobudi zvokumanya because kwanzi ane ma-armed robberies efuti and stuff like that. Saka atobudi saka vanenge atoti anogona kushanda kukicheni auma kana kuti anenge ariwo venyembe ava venhikikiri vemagangsters. Ameno because inini ndakanga ndanzi hanzi ndakawanikidzwa ndine gold kubotswana nekusungwa kwandakaitwa. Vanonyepa vanenge vachinyepa asi anangwarai kuzoko kujeri hakuna masometsi sisimeli udzai vanhu hakuna kujeri unonange ndakukupa attention because haana chekuita. He's just sitting waiting for macalls achikufonerai vachikutsvaga achikase hakuna chinonzi someti kujeri. Vanhu vari kungorohwa mari because munhu anenge achiti varume vari kunzoko havasi kupa maattention ka munhu anogona kusataura newe 2-3 days asingataura newe musi waanotaura newe ototi kudzwai Jehovha. Zvino uyo haana basa raanoita haana bhizi anoita haana chaanoita kungotarisa foni yake achisikuruwa achitsvaga mhinga achikuisira mameseji good morning obva wati ndadiwa stereki. Saka anytime paunofona iwe wanenge ashingori nefoni yake ndeve malife ava guys ndeve malife in prison wokuti anytime paunongochi hanzi pamwe veTB vanobika vega special treatment no Yvonne no apa pangasina ningirikira angasina TB yeTB yazotaurwa nemumwe vanhu avakawanda hanti varume vari kujere ava vari kutageta vasikana vari paFacebook vakadzara paFacebook masingle mothers. Saka igame rakatoya naro vari kujere kuti tikanyenga
antiona vakadzari pasocial media vanotida saka uyu akazozikangana kuzati uyu ana uyu pafoni one day handika ipo pavaidlasizara vane bhifiro vachimwa macold drink handobva kanga mati uyu ari pane imwe foni umwe ndobva uya chindidirirewo cold drink ndobva vatanga kuumana asi akanga nati haasina dropa foni zvikanzi unoda kutengerwa nani kupiwa cold drink yani tokuudza kuti pinda muchigame apa udle mabharanzi kufacebook ko vakadzi iwe unoda kupiwa nani kwaichi yakati chihameno uyu ari pafoni achizwa antiona ndozomubvunza kuti ndozvamunoita naizva dzaiwa kana inini handidaro imi notozoti iwe utozoti utori mukadzi wangu kaiwe inini asi vanhu ava vanoita basa rekutsvaga vakadzi pafacebook vachitumirwa dzimari chichichi vanoita basa rekuhura ini handitombohure inini notoziva kuti tiri murume womunhu kureva kutoti yanga yangu statement yemunhu abatwa system yavo itori system yavo kwaugoni kumufonerei izvozvi aine zvaambotidaira wai hatatovharikwa atovharikwa anenge ari bhizi namba yake nguva ineyi inenge chingoti namba bhizi vanenge vari pamavhidhiyo ko vachiita bonde haambobatika nguva ino zvakaoma zvakaoma mangwana ndichamufonera ndoita vhidhiyo haatombondinetsi haatombonetsa ina handingamufoneri because handizivi unoti ndimi mbuyani ndimani mai zvinoda munhu wake wagara achidanana naye uchi oita vhidhiyo ko obva tiscreenshot keke totowana picture mangwana kuseni rongomuda kuseni ndoita screenshot haatombonetsi saka murongwa wake wakauro kuti chikana mabuda mucharoora naye watorogwa wakutonzi maichidhovi uyebodi waitonzi maichidhovi maimhofu maswera sei mazeke ye mukadzi wangu uri kuitei ye dhedhi wakusuwa eduwe kaizika muri kuona zvikatodzi zikanzizoni ndichibuda ndida kunoita mari yangu yandakainvesta ndida kunoita business rebottle store saka iwewe ndikutofanira kuti ndisati ndabuda muno munofanira kuva tone drivers license usandi mukadzi anofamba netsoka plus ndinongochimaneja kupi kubottle store ini ndikatobuda madhiri angu handisi kutombomira iwe unongochifamba nemota vachinoti kutora mastock uchiita sei everything saka wanga kuchanga kuita driving wanga kuzidzira driving online ndikatonzi kai fanoita online inonzi chii kwei provisional aiwa inonzi chii yekuye inonzi chii kwei ndikukadza basa yei hanzi kodi chichi kwei ndikukakanwa zvani iwo makodi 10 makodi chii aiwe kodi tanga tatoenda kanesimeni kuti akatonyura ende zvakaoma uchingozotenda conversation yakanzwa phone call ungadiwa wakatodliwa idliwa mari ndidyiwazve apo ndakanga ndatozwa kuti ukangodana nemumwe munhu ndinokubvongodza ndikakuwana ndinokudambura dambura remunhu wakuzvisa iwo kazoti handa zvinongera munhu wangu pajera tikati naye mari komasomedzi zvaakazara kujerisi tichitambura kunzova kushasha kutsvaga somedzi wako ari kujeri zimelika vanhu ngavadzidze kunonzi kujerika hakuna chinonzi someti vanhu vai vari havana zvekuita saka vanoswera vachipa attention vakadzi vachiti pese pavabatira foni yako uchiona paine meseji yake pese pavabatira foni yako uchiona paine missed call obva wanyatsofunga kuti ya uyu ndiye chaiyo it's just that they are not in the outside world kuti vanenge vachiona zvinenge zvichiitika vachiita zvavanoita vari mukati they're so bored saka vanenge vachikupa nguva yese isusu tobva tatofunga kuti zvabhadhara of which hakuna zvakadaro zvakaoma I'm just happy kuti hauna kudliwa kuona noti pane umwe ambotaura masikati kuti aindi umwe asi uyu ndemumwe wari kujere koko aikumbira manudhu achikumbira manudhu and then iye haana kumupa manudhu
aimpa mapictures akatopfeka, but manje aona kuti mari achikumbira mari isingasabudi, akatanga kuchinyora manje social media platforms achiti ndotengesawo chimuviri, vari kuda notengesa gambi, vanondida ndibate namba dzake chaidzimusikana iye, kwani vanhu vanga vatanga kuuya kuti utengesa mari, ukuita mari tosangana kupi. Imagine denga kamupa manudi, de akayanikwa yuri aitozviuraya munhu, nudress rakayanikwa pese pese. Inini hangu inini ndakamudza kuti handisikuzo and hongu ndakanga ndamuda ndadidi, but to trust him with my nudes, aiwa izvo ndakazvidza kuti handiite. I'm not going to do that. Hey. So he doesn't have anything against me, and I'm happy with that, because otherwise pamwe dai akanga aine zvangaina zvaatoona kuti mari iyo yaramba uri pamwe ndaitozopota chirohwa kamari kese ka, because ndaita kutotyirawo vana kuti zvinovanavo akazoona zvinhu zvakadai wotongotora kapei kese woti kumunhu wosara wavari dzvaizvai maziso. Sasi plus ndiye adhimaya kadembo wacho waitsvagwa yawe pirori pamwe nokuti kufamba achimbotora mari achingodla vanhu mari vakadzi kudaro naini zvinobuda izvozvo. Itatora mari United chaido yakunyatsoiti. Zvakaoma. Waita akoikola, thank you very much nekutidza nyaya itaputa masikati ozvitsa yemasikati ataoma vedu kuseka. But anyway zvitoitika unotaura zvokunyepa. Ichokwadi chaicho wakataura. Hauna kunyepa. Shuwa vanhu ngavangwari kuzokwa. Norohwa mari mukadzinega navanhu vari kujerukwa. Hey, yapakaipa. No, thank you very much dear. Tozotaura. All right. Guys, sorry guys. Ndo zvimwe zvinhu zvacho nyaya yacho izvozvo zvavanokujereda kuti muwe asi munhu uyu guys be very careful. Munhu vana vachapa operation guys. Vano operation kamari kanongwa save vachindosevera vana kuti vabhadhare vaende kuchikoro school fees vodliwa kamari kako guys nemunhu ari kujera akandosevera life in prison. Atorara machi kwai ndani kunenge anga ane beef yakawanda. Koti zibeef koti story chai Coca-Cola. Iwo akaguma kumako kumuna pana December. Utobika cabbage. Achindla mari dzevamwe vakadzi arimo mujeri. Anoona ngatirege kudaro guys, ngatirege kudaro. Plus tiazombotaura nyaya yema plus 44 varume. Handitika plus 44 varume ndo vamwe vari kudliwa vari kushandisa vana vevanhu. Varume veku plus 44 vari kushandisa vakadzi kuAfrica uko zvisingaiti vachivashandisa. Handitika amuno vashandisa muchita izvo zvinoyasira izvizvi memuchita zvinonyasira nawo pafoni mari yachina musingatombo vapi. Handitika imimi memudadori kutoti mutodla kana vaenda kuAfrica muda kudla vanhu imi ma plus 44 varume vari kuno plus 44 imi ma plus 44. Chokwadi chakanaka edu tichauya yenyu nelive yenyu, tichauya nelive yenyu nokuti ma plus 44 makaoma ma break vana ndokuvhurira mirai timbopedza kumbotanga kwapinda ivamwe. Handitika mirai timbotanga tapinza ivamwe apa nyaya iripo then mozouya guys. Pane vanhu vari panapa. Handitika pane nyaya iri panapa yakaitika. Handitika kunzvimbo kwayakaitika uko handiti kuCape Town. Saka imimi vetimu veCape Town phone aitinzwe ndisirewo namba admin team ndisirewo namba vafoni ndisirewo namba guys. Tisemwana kuti matrue kana kuti ichokwadi arimo itimu Africa ri kunyora izvi varume vacho ma plus 44 ma plus 4 pa social media ma plus 44 vamwe venyu munenge mutori vakadzi ameno yenyu ma plus 44 varume hamino kuti muri kupafambisa sei musatize henyu nokuti game renyu iri kuzikamwa right. Saka guys isaiwo namba team Cape Town ine nyaya yayo ifone tinzoti nyaya yakanyatsa kufamba sei zvisere kwadza wish to take munhu mungotega ndimi muri kwatega ndisirini wandoziva ainzi tumira mapikicha wakashama achitotumira pane uchembera ndizo aishe team guys ka kutaura chokwadi pamberi pamwari chekuka kutaura chokwadi pamberi pamwari vakadzi vari kuno ku plus 44 imimi our sisters. Antika my sisters who are in here. Antika vazhinji mafoni evarume ngoti hambati mafoni. Antika tinokudzana panapa tikachida peace of mind. Don't touch phone yemurume. But to be honest nchida hangu kuzotaura choka pamberi pamwari. Antika mukambobata mafoni ayakaya evarume venyuka
munchona timodhumana ipapa ndipo pamunodhumana ipapa namba diaries apa ndipo munenge muchingodhumana ipapa because manudhu arimo ndiye vanhu vari pano. Handisi kuvhurisirai vasikana, handisi kuvhurisirai timu 44 muri yamwe wangu, muri abi yangu, muri omwe wangu, asi ndikuudza chokwadi zvokumkwamwari kudai because ini ndizvati ndinototaura nevanhu antika vana vangu vasikana kuseruko nyanzi zviri chingova maplus 4 unoziva chinhema maplus 4 hapazoshaikwi varume vanenge vatori nevakadzi vanenge vari pano hazviti saka munenge muchingo anzi Simeri nachida kufona nenyaya yangu yekujeri. Alright, tata tichunza vasikana varegai timufonere asiri nyaya yekujeri zvokwadi tara chokwadi wandinja kuti farisai mubate vafonai mungu yenyu muita wrestling yacho pano ndokuti ndozozviziva. Hello dear. Hello Simeri. Muri sei? Ndiri right hangu. Ndachida kutaura nyaya yangu futi yekujeri iyo. Taura. Pane mukomana akambokufonerai pa Facebook mamuri pa live musi wacho. Saka ini ndakaziva voice rake mukomana wacho. Okay. Achiti anga iya akataura achifana iri nyaya yei? Aitaura achiti zvona da kudze nyaya dzekujeri muchitoti vakona vakomana vakanaka kujeri musi wacho iwoyo. You remember that day? Mukomana ndakaziva voice rake but akandifonera kusera achinditi abva kutanga kutaura neni but ndamuta ini ndiri married. Zipenelope makamisa sei? Aita sei atizivisu? Lara, we don't know. Ana hake kundinyenga. But takabva tangotanga kuitana hanzvadzi sister. Abva andikumbira mari achinditi ndiri stranded chichichi. Musi wacho naye wobva ndangonzwa akandodza nyaya yake yainzwisa tsitsi. Randiti ndakasungwa nema yefodya or something like that. Paspe mota kombi. Exactly. Saka ndobva ndamuti sana muchida mari atinga akataura mari yanga iri equivalent kune 30 pounds pandamupa. Saka zvadaro ndobva ndati zvapera kandabatsira hanzvadzi yangu mazuva ese yange akasitirani ndisirewo 5 pounds equivalent to 5 pounds ndisirewo yetop up. Ini ndozvoisaka ndikati hanzvadzi ndakudzwa nyaya andikataura nyaya dzinonakidza muchiseka muchiti sistrani ndakazoona patani yanyanya nomusaka nditi ndoda kuenda neboys kune kubhora here or something like that ndisirewo mari yekuenda kubhora bataura futi mari yanga iri equivalent ndofunga ma 20 pounds aipapo ndopa ndakati no bva ndaramba ndobva azotanga kutaura futi ma 2 pounds ma 5 pounds iya ndaingokanda pandazoona kuti chipatani ichi chanyanyisa chekuti sistrani. Pandamudza kuti hanzvadzi ini ndakabatsira ka1 ndakabatsira because wanga uri stranded patime iyoyo but nditori nemafamilies inini handinomusapota saka ndirambe ndichakubatsira handikwanisi. Zvapera izvo zvakamboita maybe 1 week. Kona madzenyanga dziwanepi? Akandifondera paFacebook. Alright. Akandirequesta zvokuti no accept asina kuziva kuti ndozviripo. Saka ndobva azondi amushure akutoteerera izvezvi but nangoti ndizvitaure because andinetsa nokuramba ndinobhuroka manhamba ake anonituma kai achiramba achipinza anopinza neimwe futi nhamba. Ndakazomuudza kuti you know what, don't ever come to my inbox again because I think ndakazoona chitigwa live nemamwe masocialites back then. I think ndiLuisa here akanga achitaura nyaya yekuti pane munhu ari kujere chichichi anongogara ari muinbox and then I had to listen. Ini nongodzi mangwana ndinogona kukomena asina mboteerera but ndakatoteerera ipapo panenge pakatogwa nyaya yekujere then ndobva description akapa mukomana exactly and anga atobva muinbox mangu makuseni hanimaona ndobva ndangoti no ndobva ndangoenda kwaari ndikati apa ndasina kunzwa conversation isi ndakangomutrapa nangoenda kwaari akazondifonera back ndobva ndamuti iwe ndakunzwa chitogwa pasocial media handika uchinzwa kupinda mainbox emasocial chikumbira mari ndobva akabva takataura kuti ndakaenda kuinbox yaningi ndobva takataura ndobva ndatoza kuti ndiye animona ndobva ndatoti alright isusu manje zvatinoita manje nyaya dzakadai dzinogwisanisa pasocial media handitika because kana uchienda kuna socialite ukuona kumbira mari wopiwa woenda uku mangwana wopiwa woenda ukopiwa handika hatizivi masocialite anika kuti ndindakati abatsira munhu uyu munhu wangu saka tinati kesi inoitwa kumwe we can't take it
because kwayatangira ikokoka munhu the fact kuti ari public figure anogona kubatsira. We don't interfere because zvine kusadza zvine muromo. Isusu tinotangawo nekesi inenge yauyawo kwatiri totangawo nayo atitori nyaya dzevanhu. Saka kubva nhasi iwewe uchabatsirwa ikoko usazouye kwatiri futi ever. Ndakamuudza chokwadi zvikanzi sisino ndogona kusiya ndikati ndoya kujaisi ndikati it's a no. Isusu ti iwe hola unokatitalakira kuti unotobatsirwa koko unobatsirwa kuti tinotori nevamwe vedu vasitorina kana anovabatsira zvachose. Saka takuda kufokasana nevanhu vedu vavo. Zvikanzi alright ndobva enda akambotinya akadzoka igore rapera akadzoka gore rino kuna na February Jujo sisi makadini ndikandiripo makadini zvikanzi sisi ndiraiti ndika business kangu ke tax shop business kangu kandiri kuda kuiti ndivhure ke muna mjere saka ndikati wakanga wazvitakuza isa tichabatsira tichaiti zvozvo. Same statement yo ndo anoya saka makauya kati amai vangu varwara ukatumirwa akanditumira mapictures yamai vairwara zvishua pasina indakatoziva kuti pasina nguva achatofona achiti mai vangu vafa and exactly zvandakapredicta akafona achidaro agotanga kuchema kwake kuti ndainzwa kuti munhu nga is so fake nangoti nematambudziko andakanotomutumira kana send kwandiyometana here sive muchiti moda kutenga mapenti no pakayona kwanda asiriye Sandra asiriye ndemumwe akatomboya panapa tikatomubatsira tikatomupa ma-airtime iwaya tikatomupa nemari e-wallet. Zvino anga uchira vachiuya akabvaona kuti kunobudika anga uchinda kune ma-socialites manje ose manje achipinda manje ma-socialites andiona ndiyo chaiyo so ndakatongoona kuti ichitove chigame chake. So ngemusiwo makataura naye maana kuchiziva kuti ari palive. Haana kuzandira anga ndandiri palive. Saka makamunzwa imimi. Haana kuzandira ndiri palive. Ha zvakaoma. Kana uri kundinzwa panapa palive andidi kukuona futi uchifonera. Nondirambisa unofona zvokufona zviya. Aunyari. That's too much. I'm getting annoyed naye munhu. Ingo bloka ikakola. Block ka. Ndino block every call, every number yanotumira so antonge ghost. Unoziva zvinoita kunge chipoko chinongoappear. No, I don't want him in my own inbox, in my phone calls and whatever. I'm annoyed naye singatomboiti. Ndizvozvo zvinopedza zvakubhuwa. Tine hama dzinenge dzichitambura dzoda kutobatsirwa. Ini ndoramba ndingobatsira iye. Pakaipa. Yeah, pakaipa. I think Sismeli. All right, thank you dear. All right, sharp. Wait up dear. All right. Guys, kwa Penelope aita sei kwenu. Aita sei kwa Amazon tomboita zvemastitire. Tatina isu zvemastitire takatura magaba here guys. Takatuta magaba. Saka kumastitire ndikatobva pano ndakufuna kunogara nemudhara wangu kuti tichitotaura nyaya nemudhara wangu tichitoona mapodcast tichitokwizana makumbo zvepafacebook izvi too toxic unopesera wazopinda mazviri saka the best way is just to be you. Aita sei princess matagwara aita sei Miraitoni tindeko African princess aita sei looking forward. Yui. Kwa pindo na princess name. Tiere. Yui. Kwa tizoshika hapa. Oh, come on guys. Is he okay? Come on guys. Guys, is he okay? Guys, makamba mucheka were guys Neymar. No guys, she's not okay. She's not okay guys. No, I don't think she's okay. Oh, makamba mucheka guys. Here we go. Nini musadaro guys munoita pana kuti muroverere moko guys munobvunzawo munhu guys munhu anenge asitori nikikiri anozenge zviya
unobvunzawo munhu guys kuti uri sei. Shush. Hello? Yes, Penelope. Did right? Uribo. Did right? I like nothing. Like I'm just checking up on you. Are you okay? Then so I'm live, and then like Dango feel like a child getting check up Penelope. Are you okay? I'm very much alive. What about life? Yes. Why do people think there's something wrong with me? I don't know. So me, I just said, you know what? You go and number. Let me call her and ask if she's okay. Nelly, I'm very much okay. I got a house in UK from my white boyfriend. If you want, I can start showing you the whole apartment and the flat where I am right now. I've got 2 jobs that I'm working. I work for 2 companies. If I'm not going kunomo work yangu, dinoenda kumaricho. So what's wrong with me? Me coming out wearing a panty classifies me as a mad person. Inangu andizvitsvake zvokuti wakapfeka penti Penelope. But coming from Cape Town. Inini chandinongoita like now you have explained to me that you are okay, and I now know that you are okay. But before I even jump into conclusion to think that you are not okay, let's just normalize checking one another, because you nyika inonongoiziva ukatakabva unokuziva nenyika ino. So zvinogona kuita kuti ndinogona kuchengetedza depression mutanga kutoseka instead of you coming to me and saying, Melly, are you okay? You know what? Maybe if people were going to say, oh, Penny, I was going to really feel so much better, because that's when I was at my lowest. But right now, I'm in a good space. Okay. I am so much at peace with my life. I don't even want to lie to you. The good Lord has been blessing me. My sweetheart doesn't mind me being naked because he's white. I've got another black man that comes and services me. He also doesn't care about me getting naked. I come from Cape Town where my toes are moved naked. Beach. It's only that it was before Ndakuita Facebook. So there's nothing I miss. Diremumba mangu ndichitora ma pictures. Kana ndakufamba ndakasha mapanzi. Then mozondichaga. For now mazimba chivoraskai ndichifunga kuti rupenga ini ndichiruka zvinhu zvangu. Aiwa mazimba rikatirashike. Taero tikati munhu washambuka waya zvesu. Tikati waya yaita. Rikativhunze Penelope kuti nai Penelope uri right here tikuindise Africa. Umbono wangu wakavhenekwa. Tazoti zvekudapa munogwara jere tikati vanasekuru vako nokushandira kana ngamene mapostoli. Shuti tikakurega here nai Penelope muno. Nice thing I'm so grateful about is both the 2 companies that I'm working for are owned by white British people who will not be bothered. Okay. They don't even look at Facebook. Cyber security yangu does not do anything to do with my social media platform. So I'm very much fine. Ndavarambe vachikomenta page rangu ratosvika pa 10,000 ndakambura renewal. Rekati kuenda share iwayo wakashama kuti vanhu vakurudzwe kuuya. Rekati kutosharewo. Kuti vanhu vawande. Tenzera zondo wabantu wakaita mari kutondarika vakafunda vacho. Saka for now ndikutedzera zondo wabantu. Digital Facebook page yako. And simply that, I don't drink alcohol, I don't smoke,
I don't take any substance. I just go to work. Izvezvi ndakavata mangwana ndinenge ndichishanda makuseni. Saka hatina problem. Aiwa ndafara. Aiwa I'm just happy now hearing it from your own mouth kuti no ndichori right I'm just doing my content, you know. Ndafara because iwe unongozva kuti uri kosina shevo sesu. Ukaona ndichinzi ndagwara ungandirega here Penelope. Unototirega ndibvunze simela okay kana pane problem unotoona kuti wabatsira. Really, the nice thing about my life, I don't have friends. Even people that I work with. And I'm so glad to come and go and kushanda. It's only me and another lady at Chitombo Onani. There's only one Zimbabwean person. At Chitombo Onani, Toshanda Nevarungu Vega. So now, yes, I know if you're on Facebook, I'm going to noisy. Sure. Go Penny, go. I want to talk about you have my support. Janya wangu tora beg United. Chikuru imari, tora mariwe. Kana munhu wako mutemani kusevisa achifara, zvose nemudhara wako murungu achifara, aiwa tora beg. Zvedu tisimano izimekas. Ndinochaira kuchurch, neTuesday ndikutonochaira kuchurch. Because the murungu vanoita zvekuchurch futi. Okay. Kutonochaira kuchurch preparation for Easter. Okay. Vanhu vari kuZimbabwe ndavambobvisa kunanga kwamhani varege kutaura ndavamboita zvageza. The only problem that Zimbabweans have, hapana munhu anoziva nyaya dzangu because I don't do friends. Saka everyone anenge achimirira kuti tidzwe kuti what is happening mulife mapeni. I would keep disguising you guys. Uchifunga kuti pedaro. Tachituti ungati wangotomanya mushini bani chetezvo totofunga. Ndikati ini ndisina kuzviona kaini peni nawo madhani zawani rudo havana kukutaura zvakaipa zvavo. Vangoti aiwa vane rudo mira ndikudze zvewe Penelope. Vangoti testa live yedu vangoti let's many makaguma utana Penelope lirini. Ndikati hapa ne time mani bomoni. Ndopaka ndakutora kuti hapa ne time pandakaguma utana naye. Ndikandipane time pandakaguma utana naye ari kubasa munhu uyu. Saka vanhu ndobva vangoti mumbomucheka, maybe she's going through some stuff. Pana patinonomaliza kucheka vanhu papage pedu Penelope. Saka sizvinyuwana zvina kutanga newe. The same diaries came and said, amenoti vaifunga kuti hatina maphone number tese kana kuti hatiwirirani. The same diaries ndo vakaisa message kwauri kwaipeni ari kukomenta zvinhu zvekuti pamaiita nyaya dzemusikana uya wekusouth Africa. Vakuti Penelope ataura zvakati ini ndiri wandondituka zvisingaiti ndikati unondituka Penelope, unondituka iwe wachitoshama unondituka ndandishuwa. Izvo iwanga usitoripo. Ndiri masa. Ndiri kuyuka kunoshandwa vaudze madiaries kuti kuyuka akuuya kuzoterera Facebook 20. Aiwa ndizvozvo. Zvidwe. Aiwa ndizvozvo. Hatina ndichichema ndichiudza murungu kuti uyo ndipe message makumbo ako haasi kukwanisa. Ichokwadi. Aneta nekudriver. Ini kutamba chirova, ndikutombochirova, ndoda kutozochirova kuita mari yangu. Aiwa chirovera pakadzvanya peni. Chirove zvisingaiti plus page inokuraka. Manje ndingotwe 1 million. Page inokura urambosvishama izvozvi ukanyatsa kuti zvava uchishada buda kushava. Rofamba. Rofamba iro page. Tikubhombesera maPakistani vanhu vari kuhondo vari kuUkraine nekurussia kuti vamboona mapikicha evakadzi vakashamba. Aiwa rinokura page ro manje ndikuzondari mari chaiyo. Zvinotoita pashini ndatenga mabhurugwa mamwe manyuwani vachati vaona zvavo. Watenga mabhurugwa manyuwani guys munurigaya let ye durura guys, let ye durura. We are a platform for that. Let ye talk. Let ye durura. Ndakasvika kuno kuUK. Ndobva ndasvika ndichishare imba for 1 year. Zvatoti UK ine depression yekuti life yaunenge uchiexpecta kuti ndiyo life iri kuUK. Haisiyo. Unosvika ungoita disappointed. Kuti haizi riyo. Personally, mari yandaihora inini ndine mabhiuzi andobhadhara kuSouth Africa. Ndine zvikwereti zvangu zvatinenge takakweretawo either dzingave chii kana chii kana chii but tiri kubhadhara.
ma-monthly installments South Africa. Saka 2000 yeku-UK haitikwanire kuti ndiswerere ndichipenga muno mu-UK. Dai ndakapenga ku-South Africa, not mu-England. Okay. Maziva chipokanga mwaizvenyu handisi kuzopenga kuno ndakauya I paid 10,000 okay US dollars kuti ndiuye kuno ku-UK ndobva ndouya ndopengera kuno ku-UK unotamba ini kutamba chaiko kuna ndiri kuda kutoda nanavarungu 20 kuti vandipe dzimba dana navo utori dzimba iwe tora dzimba shuwa utore dzimba dzizogoza tipodze kurenda utitorenda kwauri tora iwe tiwendi dzodzo Melly, what I want to say to you is, I'm in a good space. I don't even want to lie to you guys. Ndatofunga kuti wandifonera kuti pane mukadzi anokuchema kuti kuruma akaenda akana ndakuda kutongochekawo zvangu kuti zvakangooma hazvo mukadzi achakufonera iyoyo ndinda kukuudzai achafona ari muno mu-UK kuti murume wangu aenda napeni kwatora zvewo munhu naipenderepo muno mu-UK dzinenge dzakapera kadzimba dzacho undongopedzisako ini ndandida kutongopedzisa ndangunhungawo anyway zvinhu zvacho ndatofunga kuti pamwe ndizvo zvawafonera ndatoti iyoyo ndiri kuiexpecta ndiyo nyaya chete yandiri kutyira chete kuti ichabhondoka ichocho shame akana pamwe anogona satouya akangoto kana azouya tongokubatawo tongokudza tikipeni nyaya yazouya iya asi watenga kumabhurugwa akanaka kapasheni magistrate pane rimwe zibhurugwa rawazopfeka iwe pendiropu rimwe rekirimu riya rine makona kona rimwe zibhurugwa riya wakariwanepiko iwe ndinoti vakakura kudaro nokuti waindorikwana kare riri ziguru kudai kuti ngowapfeka zipamba mirandikuudze chokwadi Facebook ndeyekuita mari Facebook aizebuya nyaya tichitukana zvandaita pafacebook handina kana munhu wani wandotukana naye handina kana chii ndaimboposta ndichimbosvauta badhabhosi ndikatozviona kuti hazvina zvazvinondipa ndikatanga vanhu vakandituka kuti pene hana content ndikati kokuita content nebhodhi yako vakadzi vari kubuda vakashama pasocial media vachiita mari asi zibhurugo riya rakapinga riya riya reno riya rama zibhurugo riya rine makona rine makona kudai bhurugo riya kuti kana wakaripfeka yo emurungu ndipote ndichiuya nawo kunoku zvakawo asi pereropuka kezi ndakasangana yakatoka zibhurugo ero ndakakoti nai jesu bhurugo rabvepiri zvakaoma aiwa kuita kubasa ismitenditiri mazano zvandoita maweekend asenda kushanda kulula iwe 2 weekends ndinenge ndiri kubasa kwangu the other 2 weekend ndinenge ndiri kumaricho saka handina guys inini mukaona pandoshanda varungu vese vanenge vachititi malove okay love handiiti zvekutamba nebasa ndotoshanda sekambani ndeyangu of course handitambe nebasa chero mukaona reference tayo kuna musiyamo akandiwisa kunoku anokuudzai kuti basa uchinorova musi tiri kumitini vanhu vakati mese ndokudzingai zvikati saka achiita basa ndeyani zvikati penelope aisha anoita basamese ndakudzi ina handinyozere I don't work like a worker, I work like it's my own company because ndinondine maplans ekuitawo mabusiness muno England. Saka kwese kwandaenda I give my best. I work like it's my own. Ndakawana basa ndine plaster. Repinki plaster rangu pandaka ndakakwara. Ndipo pandakaona switch. Aiwa zvana alright.
chirega timbopinda iri paprogram dzedu dzimwe Penelope tostaura mangwana handiti iribo but ndiribo zvangu ndavafollowe page rangu. Alright, munofollowa page rake guys, muinde kwaAfrican Princess munofollowa page rake handiti anonzi African Princess. Kunzi Penny African Princess, Penny mudiki. Okay, hanzi Penny mudiki African Princess muinde kunofollowa ikoko handitika. Achidurura ikoko, achidurura ari ikoko. Alright Penelope iribo ora. Ndinenge ndichingotamba mumba mangu. Alright. Thanks guys. Alright, bye-bye. Guys, I mean, judge, we talk, we don't judge. We don't judge. Right? Cape Town, 181. Cape Town, 491, we don't judge you. For the UK, so guys, I mean, chief on I guys, 490 is Cape Town. As the Milu, the block away. The bless has been put on for the Tino Didze equal coco name. Saru, no supporter, one go to Mungo supporter. Anyway, Shaka or Mascana. Him. I shall go right. From such a can. Hello, sister. Hi, my dear, what say? Ndadozama kuti vamwe vacho ngavafona hapana undaona fona saka ndatega ndikufonere. Ndatozama kwadzo kuguru kwacho kuti fona because inini zvamundongoda ngofunga ukuvabatsira tichibatsirana nokuya kuplatform kweni but inini hangu I'm not a victim. Asi nyaya yakaitika munharaunda mandinogara. Manje inonetsa kai isusu toda vanhu vacho vakachigwa ivoye vataura nyaya yavo vega. Zvino kana vasina kuuya vega. Kana vasina kuuya vazviruzeni handizodzokeri kumashure. Vamborindira vaka saka kana vazove ready vachauya but zvaizvozvi vachazongoa vachaza meno. Yeah, but otherwise nyaya iri kwenu ngori nyaya yefamily iri kuita moving around muno muWestern Cape. It's a family yababa namai navana vavo vatatu. Okay. So they came here muna December. Vachitaura story yavo yekuti vadzimirwa foni nemunhu akanga avadaidza kuuya kunozogara kuno kuMossel Bay. Alright. So vava stranded and things like that, but vakanga vaine motikari. Vanhu vakatombokwesana dzisimbavhera hadzisi chii but panozongwanikwa vamwe vanongozopindwawo nomweya wokubatsira ndobva vatsvagira pekugara. Saka muri kuti vanhu havanga vaiti vari kubva kuZimbabwe? Vaiti vari kubva kuHermanus nemota yavo? Right, mota ndeyavo. Vari mukadzi nemurume nevana vatatu. Vana vakakura sei? Vane musikana ane 16 years, mukomana ane 10 years nofunga neumwe mudiki futi ane 7 years. Okay. So ndobva vagara munharaunda from December, January, February, March. Vanga vane mari yekutsvaga imba? Vakava vasina, vanhu vakangobatsira vakatanga vachigara mukuku, vanhu vachizovapawo mabasa, vachizomuvhawo vachizogara muimba yakati kure, vachibva vati vakuvhura crash. Mabasa ei vaipiwa nyaya yacho vaipiwa mabasa ei? Kuda kuvanda zveconstruction kunyanya anenge angowana kuconstruction kubudiwa vanhu murume wacho ombodaidzwa omboenda ikoko. Okay, vana vachienda kuchikoro? Vana vachienda kuchikoro. Alright. Okay, so vakapedzisana vakuzana navanhu vakawanda, vanhu vanotrust mavari vatokangamwa zvokuti vanhu vakauya vachirashika. Ndobva vanhu vachitanga kutosapotawo kreshi yavo, zvinzi kwaita kreshi yakachipa 450, kreshi zvese netransport. Vanhu vakandobvisa vana vavo kwavanga vakaisawo kunodhura nekune matransport anodhura. Transport kare kamota kaya manje. Kawe ikako. Yanga iri mota rudzi? Kawe ikako. Kia Picanto. Okay. Okay. So vakazotanga kuti mukuzara navanhu vachitanga kuzobhorowa manje dzimari dzavanhu vachishandisa kana tuzita nena kuti simeri vandituma vati zvoni chichichi vanodawo mari chivachitedza nezvimbazo. I don't know how they did it. Yatonyeba note net. Mirei, matichi, mati vakadii?
vakazotanga kutora mari dzavanhu varisa zvimba vachitora namazita avanhu vandatuma nasisimeri kana kutuma samwa nditsvakiriwo mari kuna nhingi yaita problem chichichi vachibva vapuhwa mari dzakawanda muvanhu. Okay. Right. Nemari dzecrash mwedzi wapera vanhu vakatobhadhara kupera kwaita mwedzi vanhu vakabhadhara mari dzetransport vakabhadhara mari dzecrash. Saka mota yakazotorwa nemandi vakazomiswa namapurisa vanzi motikari yakabiwa. Iyo Kia Picanto, all right? Yes. Saka handinowo kuda kudzimaidzigara kuita sei mapurisa akatora mota akavasiya akati kana mota iri yenyu uyai namapepa kupolice station. Okay. Saka iwo usiku hwacho ndopa vakati banga twavo ndobva varova pasi vanhu kuzofuma vakuvatsvaka mangwana can't get ndopazobuda dzinyaya dzokuti avaenda nemari yangu yakati maiwe vaenda ne5,000 yangu maiwe vaenda nemari dzokutaurwa dzokutosvika kuma20,000. Saka vana usiku mota yatogwa masikati makusiku vakatofuma vakatonongedza mumba vakatorova pasi. Yes. Okay. Mapurisa akazomboteera kuzotsvaga. Mapurisa haana kana kutora kana adhiresi, haana kana kutora kana nhamba dzechitupa dzavo, haana chaakaita mapurisa angotora nhamba chekuvatsvaga kwachanovatsvaga makupi. But kune vamwe vakasheyawo kune mamwe mapeji kunana Cape Town. Kukudzwa kabuda vanhu vakawanda vakatoti vakasheya vazviita kuno gore rakata vakati kutanga 2019 vakutongofamba namatauni vachizviita. Yo? Saka mapictures aya avaripo ayo mama wanepi? Vakatorwawo muchechi yavakamboendawo vanhu vangotorawo screenshot palive show iri muchechi. Vakaenda kuchechi vakatogwa live. Saka varifamba chita kuzosi nevana ivavo? Nevana ivavo. Yo? Okay. Ndichaiposta guys, I will post nyaya yacho nemapictures acho ndinawo. Ingori awareness. Anti kuti vana varikutofamba matown ese vachita the same thing. Handimaona. Apa vari kubaba nevana. Saka izvozvo right now akuonekwawo matown ari around. Vanhu vazive. George pamwe vanogona ngodarikawo nekoplate sinopinda mupetersburg nemuport elizabeth. Vanhu vangoriwo awe kana vavaonawo please ngavangouyawo kana paFacebook kuro anyway kuti tavaonawo kwakati pamwe vanhu vangarikavhawo tuma 2 cents twavo. Imi makatarisa inorikavhawa kupiwa nacho vachiita basa rokutoma. Imi makavabatsira kuti vaestablishe kwamaigara ikoko vasina pekutangira. Vanodi. Munongovabata chete but kokuvaisa mari pane vanenge vasina kana sendi. But pakuzofamba uchiba nevana manje apa ndo pasina kumira musha apa. Vana vanga kutendawo kuchikoro vakaya January vakaya December January February March vana vavo vanga kutendawo kuchikoro. Saka vana vangocha March chete vangocha March ndobva ndotiswa. But nemiwo mazimba munongobudisa mari nchipa munhu mwari wamaziva 2 months. Havane mishonga 2 months moto wosvika kwenda tumwa mari chimbazana ningi uya munhu wechimbaza cha confirm ongotora mari ongovapa. Alright, ndichaposta vanhu vacho nevatione apamboshe munhu anovaziva chavaona samwe vanotosikamwa vanotokana macho kana vauya tozonzwa but tichaposta hedu inga zvakaoma. Sure. Thank you very much Kola. Awareness guys kuti kwaita mhuri iyo iri kufamba ichita zvinhu zvakadai. Kuzvavari vanhu vasvinu kochi. Vanhu vasvinu vanhu vari kuzviitire. Tichaposta vachakuvadzisa vana. Vachakuvadzisa vana. Vari kufona wa makozo chawandisa 18 zwe. Hello. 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 Hello.
Hello, maswera sei? Hello, Maswera sei? Hello, maswera sei? Maswera sei? Taswira kusema basi. Kumaza kuri bo, taida kunzoka kuti vekumushava vasvika here. Vati kudini? Vasati vasvika. Kwambozo. Vasvika mbafana zvazima zvinokwira nhasi. Hanzi munakwira nhasi? Hanzi vanokwira nhasi. Saka munhu ari kutofamba nebhasi? Arikufamba nebhasi bhuzi havana mota. But I mean, regai tinzwe kana unachinasvika. Saka what I'm feeling to understand kuti munhu akasvika ari kudi akuda kutseta paperwork yekuti mutore body mineral. Ndatonyepa inini vakomana ndichongozivi nekuti vakangoti vari kuuya asi mbi vacho vaitaura kuti ivo havana mari saka maybe vanogona kuigirwa munowana kuenda kumusha nazvozii Utangona kuigirwa chii? angomira kuti kana maybe vanogona kuvigirwa muno kana vasina mari kana kuti anogona enda nekunja but handifungi kuti anoenda nebhukusa vatorina mari vacho ndo vanotozvitamburirawo. Ko mari yekuti vakudze munhu auye vaiwanepi? Saka munhu anenge achiuirei? amene maybe vada kungoti Hello? vanenge vada kuti vauye vaone hama yavo ndisingazivi kuti ndaziva kuti vari kuya kuzomutakura here kuti vasvike mangwana chibuza kuira nhasi. Saka vanosvika mangwana, kana vakwira nhasi vasvika mangwana, regai timirire mangwana tizoti vari plani yavo yakamira sei? Mapicha ndizokutumirai mangwana because mumba macho namune vanhu ndichakutumirai makuseni mapicha achona. Alright, iripo. Morarawo po. Saka uri kurara chai, muri kurara paimo mumba menyu memuri monyimo? Ndomatukura because ava madhara vake vemumba vanogara saka tikutongorara imomo Nevana? nevana. Zvino mamusina kwachava, muri kushasaiwo machira avo akasina kwachwa? Matunda ekutamba because ava vantovane mhuri yavo vatorabisa tangopinda imomo hamuna kana sitovha hamuna kana chikafu hamuna kana chii saka masikati atombapakurirwa namadhara vauye masikati. Sure. Zvakaoma. Regai timirira tichipa dzinosvika mangwana tidzo tovani tichi. Andasvika kuseni. Zvinochena chaona uchingokuzivisai. Alright, it's okay dear. Kubasa yenyu neruroi. Alright, thanks. Sure. Ndiye mukadzi watafadzwa uyu. Guys, ndiye mukadzi watafadzwa uyu ari kufona apa. Zviri mukadzi watafadzwa uyu ari kufona apa. Ndiye mukadzi watafadzwa uyu ari kufona munyakufa uya. Saka zvakaoma guys. Right. Ndoda kuda kuti ndichiinda manje ndinogara nemuntaraunda sitega timbotara nyaya dzema44 guys tisati tainda anditika maplus 44 vechirume ini ndanga ndiri kuti vakadzi ndinoziva kuti tinogara tichitaura kuti musa ini bamnini brain munotaura zvenyaya yebhurugwa ramunoona kuti rinondisekesa sei kuda kungoti ndidistractike pano ndiseke animaona saka asi Penelope zvakaoma Penelope inoitisande vanoda kutora ndizivi kuti UK kana yodaika kana guys hai bodo saka nyaya iripo panapa ndeyekuti maUK maplus 44 varume vari kutageta vakadzi kuAfrica. Handizozivi kuti pakutageta vakadzi kuAfrica pa munenge muchivana chizoinda kuvonoonana here kana kuti vanozongodisappointana pamafoni ipapo ndo pandiri kunyatsokutofaila kuti ndi-understand kuti zviri kunyatsofamba sei animaona but I bet you guys pastor nemusikana wekunigeria takatoiita isu adhiboy wanga uripi takaiita isusu hezi yakatopera nyaya takatoiita pano pastor vakauya pano zvose nemukadzi yaya pakanakidza usingaiti pastor vakubvujura zvakawanda pano wakaitadza tiripo pano unombozoshaikwa kahiziya ninongori kumastreet yakatoitwa yaya yakatopera akatobatsirwa nomwakadzi wekugana vari kumupawo chikafu nechichivi vamwe vedu vakaroga kugana community kuko ndichauya navo zvangu saka vakadzi varume ava
veku UK vantu kuti nini izvozvo. I bet you guys zvimukada kuti vakadzi mubate foni dzevarume venyuka munodhumana muchipindana kudai nokuti obviously apangambozoshaikwi vamwe vanenge vari pano. Ndo chokwadi nokuti anenge achidanana unotozoona munhu unoti ndiningi ushu ndiningi uyu ndiningi ushu autozomboshayi kuziva guys nokuti varume ku UK vanhu zvavari kuita. Handizi kuti kushandisa namba yakadzi +44 here chinoshandisei kana kuti chi I don't know, but imimi vasikana vari kuAfrica pamunoona namba yakanzi +44 hanzi vanosangana kuAfrica pavanoenda kuvisit hameno kumukadzi wekuchema wanhasi ndeupi ushu rudo ndeupi. Saka papa pekuti munozoenda kuningikiri munozochiuya muchichema kuseri marohwa kawadhi nema+44 munenge mambonzi chii guys? Fonai munenge mambonzi kudii? Hanzi mangwana vozochema vabviso pamakosi varume. No ndix hausi kuunderstand. Amandoda wenyu imi amandoda hayi lawa ma-COS lawa hayi inkuluma ngamandoda akudala lawa ama-23 years la yiwo vele ajola ngamantombazana ngamankazana ase-South Africa ase-Africa. Uyabona baphula inhliziyo zamankazana ase-South Africa. Manje mina ngiyabuza nje umbuzo wami ukuthi njengoba bayaxhumana khona le ema-inbox iplani ihini bazohlangana or kanjani or kuphelela khona lapho kuyenzekala. And I bet you most of them abafazi bakhona balla hanzi baningi banza emsingweni co-parenting. Iskit ya Rudo, it was a skit. That was a skit Rudo. That was a skit ya I'm gonna maskits one maskits. Atimaona. So dopa nye ma plus 4 years ma 19-15 years. You are kudana ni vasikana vari kuti aya ma-COS azurani. Azuro ma-COS aya zvavari kuita ma-COS chino mazurani. Ari kutozonyenga ayaxhumana ngamakuga. Jojo yanje ngiyakutanda nani ama-COS amandoda wama-COS baxhumana ngamakuga. Ama-old ladies ala +44 andikona ma-COS anonyenga mamai agara ari munomu kudhara akauya kare vaya vane makore kwaya kudhara vaya vasina havo varume ndo vari kunyengwa anditika nema-COS evarume. Ava vekuAfrica vari kunyenga ndo ma-20 years 22 years ari kunyenga vakadzi vari kumaAfrica pamafacebook. Ndo gemba racho vakuchinjana kudai ndo nyaya yacho. Vashomawo zvavo ma-COS varume vari kuzono nokuti onaika zvikuitika imimi ma+44 akareka zvikuitika nezvekuti ava vakauya ma-COS akauya iko zvinezvi mari yacho iri kuvagwadza antika ichibuda isinyari iri kuvagwadza mari yekuti kumasiboy house yekupi iri kuvarwadza kuti azonyenga bhebhe riri kuAfrica achiritumira mari kana 100 pounds inomurwadza because COS ari kuziva value ye100 pounds. Andipo kunzwisisa. Saka ndevakare ava vari kutamba nepaundi vakare ava ndo vari kudi ndo vari kutamba game iroro. Ndinoda kumbobvunza vangu vasikana andika vari pano vasikana ndozati vazhinji venyu makadanana nema+44 aya varume ava anditika handiziva hangu kuti zviri kufamba sei. Ndinokumbirawo kuti mufone as anonymous and tell us how it's going antika because guys ngatifunge chimwe chinhu one. Let's be honest and fair here. I'm just trying to be fair and pakati anditi vanokunyengai varume vane vakadzi vavo ndo ma-sisters edu ndo ma-sisters enyu ari pano anditi anogona kuya murume achikunyenga chikunyepera kuti nemukadzi takatosiyana andika and iwewe uri kuAfrica there's no way arikwanisa kuti investigate because pamwe time anokufonera pamwe anoshanda usiku chera ngatiwe kubasa andiona pane kune mukadzi usingasivi andika ngatibatsiranei guys. And I'm not saying kuti varume avagawa eva expose no but tinoda kuhwisisa anti zviri vanenge vachiti kudii varume ava zviri kufamba sei kune vakazofind out vani vakadzi. How did you find out?
makazofind out. How did you find out kuti munhu ari kuita sabhura nemweya ane plus chakazoita kuti chii chikuita kuti mucheme because vazhinji munochema kuseri kwandiri nyaya dzemaplus 4 chii chikuita kuti mucheme navo imambodanana. What's going on? What's going on? Julie kungoti vanhu they judge because they don't know. They don't know. They don't know. Chii chakazoitika guys? Tell us, fonai number ya Pino na Pemi na Maichiko. Number ya Pino, fonai guys, tinzo kuti experience yenyu ni varume vacho plus 4 chi. I understand varume vaka munoziva. Akungoti kuti nditenge kutora nyaya ikai yakaribisa guys. Yakariba dzakariba kutora nyaya idzi dzinotoda dheiradzo. Hanimona titenge kutaura nyaya inotora nevakadzi vakare muno vagara vari muno vakare masista zedu agara muno mudarandi. Vamwe vanoitaura kwatiri kunoko. Anditi vanouya kushara like murume anenge atotengekera chinhu haabhadhari kana anything pavana murume mukadzi ndiye munoziva here kuti vakadzi vakawanda kuno kuuk ndivo vanosafira varume havabhadhari kana anything. Havabhadhari kana anything varume vakadzi ndivari kutosafa ndivo vari kutoita zvese mumba imomo. Murume achimuka achienda kubasa vakadzi vari kuita zvese kunoko. Then iye ozowana mwari yekuti mari yekuti anenge achitumira imi kuAfrica guys ngatipafunge iwo. Ari kudla mukadzi uyu. Then ozowana mari yekuti anofonera anenge achitumira iwewe. That is kana achitumirwa mari yacho. That is kana achitumirwa. Because I believe kuti vanongouya kuAfrica antika volaza havo. Iwe unochikufarira kuti abva plus ovigirwa kubhudzi dzako dzekusheni kana kuti kuprimary wofara kuti boyfriend yanga kaya kunenge iriko wosigwa ka 50 pounds kwauri ninge yakatowandisa 50 pounds iyoyo antika ofura woenda to the next person. Ofura woenda to the next person. Andisi kurambidza magame yenyu asikana, but I'm just trying to be fair. Because ndinotaura navo vakawanda vachona antika vanotovhenderawo kwandiri. Pamwe ndichemerawo kwandiri mufunge. Pamwe pacho kutora chokwa pamberi paMwari antika pamwe pacho nditopiwa mapicture ndine mapictures kuseruko. Ndine mazita kuseruko because vakadzi vamwe vacho vanozobata mafoni. Ndinazvo guys, I have them. Ndinazvo. But handisi kudzokera back ku the old ndenge yekuti taingoposta zvinhu zvevanhu tichingodaro. I'm not going back there. But ukonenda kunokera mu inbox mako nchiti chamwari ndauya pane nyaya iri panapa please ndokumbira kuti uite cooperate. Can you please cooperate? Muti achizona kids ina handidi kuposta munhu. I've dropped that one. Animona ndakaisi handidi hangu. But ndakauya ndikanokawo kudhorako cooperate because mwana ngachito mukadzi mwana ngachitochema guys. Vana vachina vanenge vasikabhadharwi kana school fees kana anything. Zvekwamwari chaiko. And so we can never be the men that can. We are not saying that you can be the man. No, we are not saying that. But takwati tukutana na pachedu sisters pano. Pano sisters. Takaita wani murume akauya akaita mabhora oya akauya akakumbira regerero mukadzi wake panapa oya wani murume akaita mabhora akati ndakaurira mukadzi wangu neMCOS kumba kwanga kusina peace. I want to apologize mamuripo imi guys. Akauya pa life akafona pa life imamuzi but ndomziya akafona sa anonymous pa life because after that as to see tidye mari varume vashoma muri kuidya here naye baby chino. Are you eating it? That's the first question. Muri kuidya here mari yacho kana kuti utofunga kuti ukapiwa 30 pounds utofunga kuti ukapiwa mari. Are you eating the money? Iripo here mari yacho yori kuti ukudya. Is it there? Is it there? And if you can change iwo unochinja phone bata mino call in bata mino. Ndiksi duwe anditi tete ndaizvitaura pa ndaidaro panapa mondiseka hati is it not what I was saying here? Move mati that's exactly what I was saying. That's exactly what I was saying. Kuti ndine nda build vandakabva for nine kungoonesa na guys but team revari plus foka imimi vasikana ringwarirei
ngwarirai timu remarume maplus 44 ngwarirai timu revarume maplus 44 ndozoti ndichatonzi vanotaurisa mai vanodai, but it's the truth. Ichokwadi umwe akaenda kuno zvakaoma, umwe akaenda kunoroora nemari yemukadzi, kuenda kunoroora munhu kuZimbabwe, kusiya mukadzi kuno kutora mari yeproject yavanoita nemukadzi andichika ivo vakarava murume kutora mari kuenda kunoroora kachichemera mukadzi, kuchema, kufona achichema, kuita kuudzwa kunzi kwakatoungana kutumigwa mapictures vauzoshayi 1 2 vanokudza vanokuda. Okay, hanzi naSandra sisimeli problem. Fona Sandra, come and for tell us kwanzi varume dzangu vengito autora nyaya yake rikatiwe Sandra nika kanyengwa nengito rikaitinzwe varume vacho nevavasho macho sisima avana tinozetika ndicho chimanje vanozosiyiwa vachichema andimona tichataura kudai so handi because chokwadi munhu anozogodzokera anongozodzokera kumhuri yake ini makusana ndichichema ikoko unenge wasiyiwa nenhumbu kuti ndobvisa here nhumbu sisimeli ndibvisa here ini ndingakupa mhinduro yekuti bvisa here asikana ini ndingakuti bvisa fona guys vanda kufona fona. Are you calling in guys? Kana musina ndine zvangu Nets, I don't know what around Darika because amen. And this is you over Mekaway, dependent about Kubura Guru Muno. You know to go that symbol that she left Chakataka Schmid Latoga. Eh, but remember put up in over Siwa SI Akubura Urumuno, Varo Juru Ziwa. Okay, sad. Was Juru Ziwa. Name cards Akuza Kuno Kutimite better life, Batsrad and iwa kunowana mukadzi muwechiombe wechikurana kudzata isha indokupa idanokupa mota zveshuwa kuti driver iyi andiwani mboma nongo uchivhura dho uchipinda makarongedzwa kudhara makarongedzwa zvese zvakatokwana kudhara zvirimo uchimirizika urimo mukadzi achishamba uko ndinadzo nyaya idzi ndinadzo dziriko kuseri kunyaya idzi idzangu dzinouya nevaridzi anomuziva dzinouya nevaridzi vadzo nyaya tinadzo edu kungoti tinenge uchiona ti ndibaba vevana ndokuzoti ini ndinotodzodzera tiona kuenda naye paFacebook hazvishandi because baba vevana muri Metse Plus hazvitoshandi. You're not thinking clearly chimbogara pasi yosofunga before you do this because once ungobisa pasocial media there's no going back atovepo and they will share. Ndinenda kutozorambidza gara pasi ufunge because kana pane mutswika wangoita zvoka watozovhura gap manje watozovhura rift pamutsi uya saka sit down and think nditozoramba dhini vakadzi vamasiwa esa kachida kutoya kuzoputitsa panapa inditozoramba but no mira kuti handitaura zvokunya pagesa mberi pekwadai ndina kungoti handizi yangu nyaya dzekuti vane varume vavo vari macho varipo kana tikudini fonai guys fonai kana chinyepa fonai sisimeni tokunyepa vazhinji venyu mutotaura nemi munoya tomboita kana 30 minutes dzekunyaradzana misodzi nemon tichinyaradzana misodzi tuvarume tuchinetsa kana mabhiuzi vamwe vachona kana chinonzi bhiri havadi kubhadhara mai mwana havabhadhari vakadzi vakasimba macos vakasimba macos vakadzi avo vawa amen vanozviuraya Patricia vawa vakadzi vakasimba vana vanotigwa mashiripiti madanha muno muuk muno madanha achaiwo muno muuk muno vanotigwa nezvirume zvedu zvekubva kuafrica izvi tizedo zvingozama kudzoredzera nokubatsiridzira imba iyoyo apa tunera fose pane mwatakafonera guys ukazonera nechigacho ndikati iwe tangwanudza kuti munhu wako munhu akaita sei andimona zvikanzi sisimendi mufonere tamufonera
rafu yakadigwa nemurume pafoni saka vauya navo ndiani ava vakutsara navava ndiani zvikanzi ndaenda kuna simene zvikanzi vekupi tumwe chatoti zvefacebook zvikai vekupi zvikanzi hesi Louisa zvikanzi ndisisimene zvikanzi usada kundijairira kuti achitotauri newe zvese nemunhu wakuoya naye bvai pano uchatotauri newe akabva totisiya tiri pakopa imwana tataita 3 weko mukadzi atisa pa 3 weko akabva totisiya kwakatobuda kwakutopfeka joko kwenda akanzi akazoya mangwana mukadzi ra kubvunza dzakazoya mangwana. Right. Hello caller. Yes, ndiri right kanjani? Hatina kuti tionesi kana kuti chii. Vanhu vacho vagara vakazitanga kugara. Pasina kuti masionesi kugara mama vagara mutombori nenyonga dzako dzekuti vanhu vanenge vachimuhorirana izvozvo. Amene chinhawe machisteri anenge asara anenge akutonho aperekiri kana kuti kudii. The sad part now is kune varume vakuenda kuvana vadiki ndokutori more concerning. Yes. Vana vadiki vakunengwa especially kukaitwa zvima-dream link calculation. Zvima-function. Vana vanenge vachinengwa ikoko and kana mwana ari loose manje ndoanozotora to 15 wemunhu iyeye. Because pamanenge ambonzi kana kuti ka50 pounds or something and vanawo anogona kuti unange izvo zvoshandisira bereki. But look kakola tingachati vana here vanhu vakapinda muuk nevasiwe vari kuya kuzoshanda saka 50 pounds ingakushamisirirai. Sisi atoiona zvitori mani kuna munhu asikatopunda yasendi atomboiona. I'm not justifying it but nototaura kuti ungatopi 50 pounds kune mumwe munhu anenge atoona kuti world yake. Munozoti kune vakadzi vakurarama vakatoka mubvudzi wese unonzi kudiwa ndekupi chinonzi babu yechipi nekuti they are used to sacrificing for mamarriages avo kana kuti marelationship avo vakatojaidza izvozvo kuti even kuri kutonzi kuenda kulunch munhu anogona kuti iwe unozvionera indozvionera kuti iwe kuzvibhadhaita wakatokekwa. So people don't know what love is. Genuine. The love is not love until you give it away. Manje vanenge vamwe vacho vanenge vasina kumbopuwa rudo nemunhu wavari kuda iye. So haazi kudistinguisha manje kana akabva munhu apa 50 pounds otofunga kuti it's something. Chakudzai. Haasati tingati achibva but tingoramba tingozvidekererwa. So I think it's better kuti maplatform iwaye angospread awareness both ipapapo pane vakadzi vakutosangana nazvo. Pane vanhu vakawanda vari mavictims ekuti ndiani vari saka akangoitora kamwe kadiki diki. Munobva kuti ichisimele munhu anongokuvhura makumbo kuti morning baby iye wewe anombopfumirirwa makumbo nemunhu. Because I think imwe itori nyere chaiyo. Zvese zvasangana kutotiko akuchando kuri kutonhora ende nyika yachagara itori nyika iri lonely kuti inongokudepressa for pachezvayamene kuti sekuti mweyo muengland wekuti vanhu vanongogara ungori hefi. So unokavana munhu akuteerera 2 minutes pa2 minutes kutofunga kuti saka zvaita ende nenhau masituation chikura awanda kuti vanhu vachiri kutomboita zvebhodika adona tingasiwa using it. Alright, ari kutaura kuti hanzi izvo chinoitika muuk munomu ndicheti vanhu vakaenda kune kumafunction varume vakaenda kumafunction afanana zimfest zimlink ivava hanti vakadzi okay akufona back. Hello. Saka nengaure masituation chete akwaya mazano munhu anogona kuti vanosangana pakuti isituationship and haisi kupera pauti zina pane the next person mukatasa
rate yekuti chirwere chakamira seMengland haiti nena wekuti vanhu vakangodzadzana and handizivi kuti zvingabatsirike sei, but a lot of people vari mumasituations ekuti pamwe munhu ari kutoda kutrai kuti taibude haachazoti ochibuda sei manje ari kutsvaga kuti oescapa nepasi atonge munhu akasundirwa plastic voza kuti ndikasiwa apa pamwe ndopanda ndatowana ende mazano acho kuti wamona vari muramazina vachada kushanda ndochokwadi havadi kushanda havadi kushanda ende vakadzi nacho vadika wedha waenda nyika ipi vanhu vanonzi vanoshanda mazimbabweans manigerians nemamwewo but usually mazimbabweans anenge ashanda vanonzi ava ndimi munoshanda so varume havachadi kushanda manje akuda kuti iwo kana washanda uchidyayo kana kuti umwe anenge akuti ndakazogara newe haachade kana kubhadhara magesi zvavo kana mvura mumba imomo rendi chayatatotawo yake ndo inenge ichidzikana muchitazimemusoro a lot of people vari kuchema nazvo izvimweke apa munhu anenge achifunga kuti awana munhu wake manje yato asati vanhu vachazivo futi kuti ndimaradere here apa zvichadonha futi ari kutaura kanzi varume vemuuk majority pavanoenda kumafunctions anoitwa aya mabhendi kana kuti hanzi ndokunenge kuine ende atara chokwadi ndakazvionera I was there, I saw it myself, ndakazvionera 2023 paya andika patakaenda kuZimlink nekuZimfest guys maCOS angatanga kutopinda nditi varume vakuru nemaCOS anditi COS iroro vachitengerwa nyama andika vachitengerwa doro anditi opiwa 50 pounds ndipo papandazitora pane murume mukadzi akandifonera chiti izvo simene murume wangu hani makandona njena yekuzimlink here kana kuti Zimfest ndichadzivi andika papa yatiripo wangori musi Saturday akasina kudzoka kumba akazodzoka kumba nemusi weWednesday achingomutsvaga ndakangopedzera imomuya kuti tichangodai ndichadai murume kwakuzoya nemusi weWednesday handiti kuyani kwakaita neWednesday yakabva tanga kutoita afe nemunhu iyeye andibunona saka mukadanizozvitari saka inenge chingwe kuchinjana kwezvirwere zvinenge zvichingosecurate because vekuafrica vakabva nazvo Cape Town kune chachakambonetsa cheche andimoona Joburg Zimbabwe vari kubva nechavo muno macho magara mune chemo andimoona voenda zvakadaro and it won't stop hanzi naku matenga I don't hang around Zimbabweans naku but it's zvakaoma pane pamwe nokuti you just need to go kunhingikiri ungoendawo pane vamwewo like even pane vakadzi chete unongonoendawo is not ese mafunctions ari bad not pese panenge pachitwa guwa nevanhu vekuafrica vemanhukiri like kungozoti we don't know hedu hatizivi tisine function yedu vanhu vakuru ukaticheka vanhu varipo these are just mature people older people vari kutongoya kuzozvifarikwa zvavo kwakupisa tavhurigwa mudanga takuenda nofara isu tovata usiku sechijebva masipika edu tiri palive vamuchitiona mangwana tofuma mune mumwe mumba kwake zvatopera animaona so be careful vasikana nevarume vekunze ava varume vemuLondon ava vemuUK ava vekuti munenge muchiti maonana navo I know kuti mamwe maCOS munogara muri kubasa saka munenge muine nyeri animaona munenge muine nyeri munogara muri kubasa muna nguva yekuti munoonekwawo mugonyengwawo handimaona but hazvizivi zvazvo zvinozoita kuti pamwe pachona handika ubva wati pikerere kwanziza kuti atobvawo kumba kwake akutobvawo kumba kwake I don't think kuti zvinonyatsobuda I don't think kuti zvinozonyatsobuda tsara honestly speaking yes we were hoping to see you nakusa ini ndakatomda I'm looking forward to see you andimona saka zvinonetsa asikana hatidi kunyepera naedu but kungoti nyaya dzacho dzinenge dzichingoyawo kwandiriwo regai tingodzisiyawo ipapo but I know guys a lot is happening a lot I just wish kuti one day vaite magatsi vaiva zvitaura nyaya pamwe pacho hangu ndindovarambidza because nenyaya unoti kwazvinozoenda takutoparadza kana vauyawo tova kuvaka kwete kuti tivaparadzi vakaza kuseri mozvisivira but handifamwe kana vauya ndochivaparadza because tikuda kuti nyaya uye palive pani pambo kuti ndintonyatsora but hazvibude wangu even vamwe vakadzi varume akauya ari madependents evarume utomuzati usakanganeka kuti yawa dependent ukada kuita yawo kuita ikai wazvirusa unless you are prepared une kamari kwakaisa pasaidi munhu anenge asina because mari chaitobudi guys ine hangu handizinda kumbobvunzawo naimi vagari vemuUK vakagara kuUK akati kwai varume vanonzi kwai itai akatitei mapiri 50-50
ndiani kuti mukaenda kuhotera kwanze kune murume bhiri rawo yarine 90 pounds bvisa yako 45 ndi bvisa yangu 45 kumurume wako who does that? Who introduced that thing? Who introduced that thing, guys? Because my husband is supposed to take care of me, guys. And badari. He has to pay. Restaurant. Who introduced that issue? Masio etano chema ndiko mruma notarati bona bhiriro setno yano dziganyoke pasi zvisapa konzi isaya kuhafa. Huh? Miss Vine, we are not white people. We are not white people. We are not white. Let them do it, the white people. Are we white? Are we white? If the white people does that, in any way, I'm an African woman, guys. I'm not a white person. I cook, I wash, I do everything for him. Do I get paid? Do I get paid? So when it's time for us to go to the restaurant, then you demand to have? No, guys. No. Let's be honest, guys. No. Ndowacha. Ndakanetsa ndakawa. Ndichorechisa machine masikwacha. Ndozo kwa ndakupfeka chakata nongobvisa ukanda pa I want to wait ndi ainireo initi ndicha aina handichika. Ndopedza papo ndomcleanira zvese everything zvese ndichiita. Anditi ndapinda wapinda mubedroom yami angachida kushanda futi guys. Won't sleep at that period. Guys, come on, guys. Let's be honest. Kwera ndipatare. Pochi ndipatarawo. Pochi ndipatarawo. Anyway, but my say is true. Do you go with your husband to a restaurant and make you pay half? Does he make you pay half of the bill ramaj? Zvikuitwa nevakadzi vasiwe kuti mari inenge isingatokwana hanzi island sisimeli there is when we tanzwa kuno tanzwa kunwa ku wachishiko chiko isling focus hanzi island kudiko and that's on we can earn the same amount so we share boost but not 50-50 exact but close to we seek it we fair earning the same amount and it yes or not mwe wangu akabata answer snatching and I am also working and one to akuti chokuti 50-50 into officer 20% e officer 80% 100. Hello dear. Next niche can be bit Rambo Tara, the plastic party and looking got it. Those in another thing is I think in my marriage is a Muslim. Why could Rora now and I sit down the competition, could they are competing against each other? I was feeling my partners and each other feeling between me. We got wrong on to Murmong. So what did you know to hold on, Call you see the reason see to which and you gonna do it a I am the one doing everything again. And it happens I'll put on to my chief 50%. Don't be so 20 can I say in the record. So Kunaman but when I can 5 years married can I teach or good you are not going to tell Kumbako in the Sakaran Kutuna Chakati. Which how old are you? Murubita so Kunizana Mapite Wiki, even though I think Kumbako Kunichakati in Kunamuna. One of our telling it's only couple. And as we tell your mind because you have to write for it. Could you want more much that we were partners here? Which I've seen. Could you want to and Vapambirane from the city? Negotiation over to Sangapona more competition. I think that much extra, that's my do not think a GPM. Which they could please the son. As my cause me in the Bukatana from which is there. Yes. But when I tell the man, you put it one running, I think what you put into Mama Gana, which is my visa on this. When I see it, and Mama Gana, who is going to Jimmy, Daya comrade is all okay. And yet, when I put some joke, I'm going to pick up chocolate, you know, 5 hours. Can I don't know?
ndosaka kwakuitika izvozvo yekuti vanhu vanga kuita masituation chip kana kuti azonzi akuda manhingi varume dzasiokutikuda kujamba kunoda kukureplace kuda kutsvagira competition ndinoti mukadzi achaziva kuti munhu akuda manhingika apachagarikike mumba moma kutoita ngewodhiwo because waitata pfimba dzako kwauri kufamba nako kuite it's just fight after fight and akumugadzirisi pane munhu wandanozi akamboti anzi kuti ndifambe nemukadzi wangu zvinondibhora nekuti tikada kuti tifane anitanga wandibvunza kuti mainfomivana musazokangana ko makazoti chinenhau yetakati kevana ati saka zvizoitwa rini mupamwe munhu ari kuona kuti patiri kunyatsonzwanana nhasi rega ndichibva ndataura ti zviri kuda kuti zvigadziritsike pano pamba nekuti kana tiri kurwaka hapana patinonzwanana but munhu akutoona kuti mukadzi vanu foneke hanzi maybe mukadzi zinosubmissive saka ari kufikisana kunzi bhatara but zvinenge zvakaoma guys zvinenge zvakaoma. Let me hear where phone. Hello. Hi dear, how are you? Good. How are you? I'm good. Contribute yourself. All right, sharp. Hey, all right. Hello. Yes, we can hear you. Mm-hmm. Ini nachida kutaura wangu. Hold on a minute. Hold on. Okay. Hello. Yes. Yes. Ndinoda kutaura wangu tingodzwisisana panyaya ye50-50 tiri kuno kunyika dzisiri dzedu. Umwe neumwe une situation yakasiyana mumba. Tese takauya muri mukadzi nemurume mauya mese mune ma-CEO enyiwawo mese kushanda mabasa akafanana muwana mari inonzi chi COS. muri kuwana mari yakafanana chichavi kuti ibati murume ndiye osenzesa whatever is getting to the last pen. Amuone kuti pane selfishness kasingaitika. Yes, kana yaripo. I can understand kana murume kwachiwana more money. Chera chiwana more money. But matira omo paduku ipapo. You have to contribute a little bit. Let's turn the tables around. Put yourself in his shoes. Kuti unongoshanda yako uchingotanda hazire kuti kuite uchingochengeta iye achingoshanda sebandi. Munhu wenyama basikana. Kuita murume santi mosaba. You should be grateful kuti unaye. Kana chita more money, iwe unotorawo less. I'm not saying 50-50. Ngati uri kana uchinoti murume wangu rate unoyesa kuziva kuti imari yakati. Ukuziva kuti murume yakati zvekuti akabhadharwa kese kanope inosara sina kana $20. But you say I'm a woman, he has to pay anything. That's not fair. No, that's not. It's not fair. Zvimwe zvinotanga waasesa situation. Kana chita more money than you, way more money than you. Because nyika dzinedzi mabhiri acho kunongoziva kuti for a little thing we have to pay money. Saka iwe unoona kuti murume uyu ari kuwana mari. Akanga azobhadhara zvinji yacho akazobhadhara chino akazobhadhara pari kufanana zviri fewo here zvandikuita. Okay, let me take the electric bill, let me take the heat bill, let me take the water bill away. Zvishoma wotorawo zvishoma inoone kuti pasituation yekuti zvese makauya mese muri kuita the same job, muri kuwana the same job. Why can't you do 50-50? Why can't? Why not? Manje varume vacho kuno varume ndivo vakauya kumasaidhi kumaceo COS. Varume vemacOS havasi kuda kubhadhara half of the bills. Vakadzi vari kubhadhara sara asina kana chinhu. Iye yake murume achisa padapo kana kutumira girlfriend kana kutumira musha kwavo is the other way round much kumacOS. Havasi kuda tivarume kuti timadholoora hatisi kuda kubhadhara. Ipapo yeah, of course kana munhu achidaro hell no. Ipapo ndo paunotsaura kubva pasi kuti hell no hazviti. Kana iwe usingadi kubhadharako get out. Go. What's the point? Uri murume pakuti kana usingadi at least kana ngatikati half at least kana usingadi kushanda kana tiri kushanda chete torawo ako half. Kana usingadi half the door is open. Zviri nane utambure kusvika pekupedzisira pane kudyiwa nemurume. Ipapo ndinorapa.
ipapo ndinoramba asi panyaya yekuti anzi ngati zvokuita 50-50 mivarume kuzimbabwe makazoita sei makambozviona kupi aiwa kutanga wawo assessa situation yacho but 50-50 haizongoiti stiukora 50 straight jam 50 chaiyo 50 nemurume aizoitiwo murume ngachiitavo 70 ka mukazoitavo 30 zvino murume unototi everyday kuti isa yako 50 apa kana ndisina ndisi kubhadhara tongwabudisa yako come on ipapapo futi munoziva deliverance imwe inongoya haisi weight kuti iwe pisa yako how you talk, how you're getting along in that house zvose zvinongozvichini kutaura kwacho kwamunenge muchingoita kubai momo ndokumwe kunongozoita kuti zvimwe zvinhu zvingozopa picha yakashata iye kuti iwe bhisa yako iwe ndida kana muchitaurira zvakanaka baby how much you make handizi kuti ndoita sei kuti handizi kuti ndiyazoita sei munyatsonzwisa life rekurarama nevana handingazivi kuti apa nekuti muri kupa henyu muono wenyu wakanaka chose ka musi kunyatsokuzwisisa zvekunyatsoitika kutimhu remasiyo esakauya hamusi kunyatsokunzwisisa varume vakapanduka kola munonzwa ndati naini masiyo esikosei singakonzera nyaya dzenyu moga naini semusi chino kuti vane varume vacho vanenge vachitya vari pamasocial media kuti vakidzi vacho vanotya rimaona vanotya kunopisa unonzwa tsitsi kunopisa kudzimba dzevana ava kunopisa varume ava control yekuafrica yaya guys yekuafrica yaya varume vakauya nayo yatetaura yaka vakauya nayo mentality iyoyo zvokuti yekuafrica yaya we could take it because vanga vachichengeta kana vachiita zvese but kana tasvika kuno things have to change my COS naini muripiko mumboyatso timboputi munovhara miromo guys kana uyai kana munochinja batai mino timboonesa ndokuti vanakola pamuno wavo kanaka they don't understand exactly mapositions amunawo handimona bataiwo mino guys uyai bate mino mumboyatsokutaura mumboyatsonzwa vambonyatsonzwa munoziva mamarriages akawanda epasiwo akawanda achona akatoparara munozviziva ai I'm so sorry. Zvinoitika asi ndezvokungoti zvimwe zvacho ndezvokuti you have to put your foot down semukadzi kuti vamwe vacho munodiwa kuti mukapa mutemo woya wonyengererwa 2 minutes you change kana waisa mutemo wako wataura kuti zvakati dzimwe nguva unotoda kutozvishingisa kuti let me tell you one thing with life, there is always a way. Guys, this is your number. Club phone. It's a number. It's a number of phone, guys. What could be the number of phone? It's a number. Maybe when you try, maybe you to turn around, some years on speaker, and you can look into it and she can't calf. The game I get to guys, depending on number. Depending on number. Team COS phone. Depending on number. We have to connect. Varume apana kana change vakauya nayo vakatonetsa wese muri kuhandikuudza kuti kola varume vemasiOS vakauya munomo vari kudanana nemimi vakadzi vakauya kudhara munomo mukuti mutodawo varume handi muri kuona vakadzi vatambura vakadzi vacho vanenge vachida vaka unonzwira vakaratsitsa kuno mwana ndakati my sister nevana 2 rova pasi kudzokera kuafrica akadzokera kuafrica ndakamuti you know what tingataura zvimwe kana tikudinika kuti apa pachino chekuti chichagadzirisika apa hapana sha unopinda angatopinda mudepression ka nevana 2 umwe wacho wachituka zvabva kunoko zvakatanga panhumbu apa ndipo zvakatanga memwani panhumbu kana chingwa chiita 1 pound chini asingasiyi murume abata kuga ndakamuti inozati chi pauri kungopiwa mari mai vemurume ndovazoti mupe mari ndikatidzokera kumba wangu kuga wacho waanenge achiti kuga arikumupa mari here kana kuti mukadzi ndizvozivi hangu zvinoitika because iri rasaidzi varume kai handizozivi rasaidzi varume bati techingowawo kuti pamadresing apa vari kuchinja nepamafoni apa vari kuitawo zviri nani tisingazivi pakeshi ndakaenda kumba iwe dzokera kumba just go back womushaisana nazvo izvi mari ikatirwa kubva kuafrica kuti mugova ndibva kuafrica yetickets uri wega unoti hatoshingirira une vana hakuna choice chichaudike mwana muchete kama nacho vamudiki mwangane 4 years kuti kazvagwa kadikaka chaudike unompani ndikati akatati ndakuenda nawo kumba let me go back then ndinotsvaga ndinotangira papi zviri nani kana zvanamba iwe munhu unopani chaudike wodini murume yatorova pasato kuti mugwa mari ibva kuafrica kumba
Zvinhu zvacho kuenda pamabvi muchinamati zvokwadi nekuti varume havana mugoni havana mugoni chero iye kuruga iye anenge achinzi kuruga une misi yake iyoyo yaanochemedzwa futi iye kuga a dog will always be a dog no matter where it goes chero ukaitora kuenda kupi iye kuga iye anenge achitora iye anotova nemazuva ake anochemedzwa nako kamukomana yachaingupa mweya kuti kungoshinga vasikana kuti zvawafunga izvozvo kakutoisa makumbo ako pasi kuti this is what I'm doing and this is it, and there's always a way. It could be tough, you know, even if one door closes, the window might just crack. Yeah. A door might not open, but a window will crack, and it starts there. Talk to God all the time. Nekuti hatina simba nazvo hazvina mugoni hazvina mugoni chero vana Beyonce vanongokurirwa tozoti nesuwo wana kabajob. All right, my sister, thank you very much for the wise words. Thank you very much, my Tabasa, my sister. Thank you very much. Right, you guys, for now, masiwe esa, for now, maybe mutumu, paka fana kana chusha over track me to explain. Masiwe esa for now, kana muda leva kana name. Mambo ya mutuuze how you are dealing it with your never maybe nyap. Muzuri kufamba sei nevarume kudzimba kuri sei ndizvo here zviriko fonai zvohwisa tsitsi guys tingataura nezvimwe zvohwisa tsitsi guys tara chokwadi zvizhinji zvo zvinohwisa tsitsi guys hazvitombosekesi unonzwa tsitsi saka naiwe uri kuzviita sei zvohwisa tsitsi zvekwamwari chaiko zvinonzwisa tsitsi hatuchinji munhu wakabva nawo kuafrica zvichagona kuona kuti ikenever change munhu wakabva nawo kuafrica achingoita akauya akontinya nawo angochinja nzvimbo chete asi akontinya ringori chako andita kontinyu anga chingoita kontinyuwa andita kontinyuwa chete hapana chekuti chinombonzisazo hapana chachinja hapana vari kungoenderera mberi vari mavo wese iko zvinova kutokwirawo mazera namai vavo pane marika pane bhegi mitengo yakahebe kuti dzinenge chibva kusheini kuda dzobva kusheini kana dzobva kutemu kana dzinobva kudg amene dzinobva kupi hembe dzacho dzavanenge vachitengerwa idzo dzedzo neiyo ukavafone kudhiraivhiswa mazimotari fona igazi ari varoda kufona vari kufona guys kana pasina nda kuenda zvangu tobatsana mangwana regai ndiinde zvangu mbonotangana nemuzara wangu unotaura inyaya nemuzara wangu kuti kere because amen tobatsana mangwana guys mas kuzvi 12:1 because ndinoda kuzoenda basa manheru kuzvi 12:1 anzokaza pagopa lavo nyaya dzemari dzinonetsa regai vanhu vakuzotaura inoti ndikataura nyaya dzemari dzinonetsa nyaya dzemari dzinonetsa hanzi ed hamuna green button mama hamuna green button hamuna green button hamuna green button mama leve masirosi mangwana masikati letiyave netravel blog ngatigoona pane dachida takati hatina kuzoita nhasi kwanzi pota muchienda kudate night nafadha ina ndiri zvokufamba ini kuita ndokuvati handei havamborambi asi zvokufamba ndo kufamba kukondoka nesingadini okay pana kutoya kufona but this is not zvokufamba famba izvo ndisingadi ndechidangozvigarira pano palife nemi ndikapedza pandinozvizororera zvokufamba famba izvo kona vari kufacebook hello yes muri sei ndazviona ndakutaura tezoni hanzi chakachenjeza dota yakatanga nditi sometimes muchiri kutanga kusvika munzvimbo
unotanga uchisaredha mari yako kumurume muchiratidzana mapayslip. Because muri kudiaspora futi kai. Moseva mari dzenyu muchiti tinoda kuzotenga chakati. Along the way ozonotisa kuti mukomana inga akuita zvemagirlfriend. Mari yenyu yemasavings iyaiya hachakuratidza kuti maane mari. Paunozodiscover paya pamune muntu inini on my side takaseva mari ikasvika kuma100,000. Tichiti toda kutenga property, toda kutenga zvinhu zvedu. 100,000 US. Yes. Pandakazodiscover ndakaona mari 5,000. Munhu anga atori nemabhe yake aimbhadhara rent nemari iyoyo. Saka unozosvika panguva yekuti wakuti mari yako iwe uchichengeta mari yako ichengete mari yako. Saka 95K yakadlana mari wei. Ende 5,000 yanga ndaona ndakangoitora vatondifonera zvikati komari enda kupi, ndikati ndindaitora. Undibvunza kuti waitorerei, akangonyarara akatoona kuti mawani. Saka what's happening now? Muri vakati mukatozoti mwana makuita zvake. Mwana anochengeta mari yake. Ngoita ma 50-50 iwapo. Saka muri kuita any like project moita sei? Hapana project yatinoita. Ndinongoitawo zvangu. Manje chiri For now hatisi kunzwisisa kwatikuenda. Kumbotanga kuchirekedza kuti munhu akura here. Because tikaita masame project titi tiri kuseva pamwe chete. Ko akazoita the same thing yakandiita. Ko how about the same mumboseva murimi? Mubate murimi? I think zviri nani izvozvo kuti iniye ngaasevi kana tazotenga project tongosangana pamwe chete yoisa hafu ndoisa hafu. Moita hafu, do you think kuti iripo hafu yacho yekuzoisa? Akana sina ndinongotenga nezita rangu. Hadi muri kuona guys, hadi muri kuona. This is another diaspora. It's diaspora but another diaspora. But Kona, you don't sound okay though. I'm okay. Those are Tarok said. Good. You don't sound too good too, anyway. But that's fine. Thank you very much, Kona Tarok said. Hey. Yeah. I'm not going to say a good woman, guys. A woman who knows how to save 100K. Then you just go and chow it with the ladies just like that. Sisimeni imwenyaya pama COS apa. Nde machozi. Tawanda, what's going on? Unoona moto nekubika every day, even my days panenge ari off. She waits for you kuti uve kubasa. Kuve kubasa. Tiri kutambura kuno. Tawanda. So ubira kuti madam ari kuti bika iwe. Iwe avachatobiki because avachatobiki ndiwatore musikana embasa. Aiwa atidaro. Saka alright guys, I think nyema COS yapasa mangwana let's go ahead nyema COS. Mangwana maskati let's go ahead nyema COS. Tawanda I need to hear my judge muri mu comment section guys. It seems that if varume they have things to say as well. Andimona. Kasi vakadzi ndiwo nyanya kwekuzo complain havo kwandiri. Andimona. Vakadzi nyanya ku free kwekuzo complain kwandiri. Vanouyawo varume 1-2. Andimona. But I think varume they've got also things to say. And see, let's open a platform for all. Mangwana maskara antika to varume mufona vakasunga vachitaura zvanenge vachitaurawo vakadzi vachitaura zvanenge vachitaurawo atipo pakuputsa tozama kugadziridza antika we are not there kuparadza tozama kugadziridza nekuumbiridza kuti vamwe vabatsirikane because honestly speaking guys haungauyi kuti murume chero ita zvese chero uri off chisumukai munobika iwe uri kuita basa rei basa rako jerei muri kushanda here naye zvadzitawanda muri kushanda iyi are you working Pama musi kuda kuenda kubasa pamwe maybe ndosama kungodziita izvo yausiko iye achibhadhara maduzi because zvochida kutiwe kwese are you working pamwe kana kuti varume havasi kuda kutiwa mukushanda vari kuti kuwa kunogwadza kumawarehouse vamwe havadi kushanda saka kana musingashandi zvachose muchingogara pamba mukadzi achiita zvese kubika yenyuka munomubikira
handime sebe yikuda kubasa mchikuda kudla kusikuna vari vana kusara paplaystation ka handimona saka alright guys ngatibasa nemangwana handiti hanzi ndinoshanda naiti sorry hanzvadzi yangu sorry my brother sorry my brother oshanda naiti manje kungoti naye hanzvadzi bonduzai kana makuitiswa zvese izvi bone charo muchiri kuriwana here mumba vamwe vakadza kutokanganisa zvachose chose ivava bonde chero muchiri kutoripiwa here mumba nokuti munopesana kapa mashifts aiwa scholastic atanga kutanongo kuno here atakabva kuafrica atanga kutanga kusimbe kuno ani munhu akabva kuafrica anga asingabiki mukona muri makomela kudai sokura kuti zvinhu zvachinja kuafrica ibika mukadzi aita zvese vapinda kamuno muuk ndovadzidzi vemacos nawo hachadi kuita kuti murume ita zvese benzi makana muise foni kana muripo palive muri kokumba muise foni pavolume atiwe tichitaura tichi kuno ariko kumberuka achitirwa tichitaura because this is wrong. This is so wrong. Varume vakutoshandiswa kutoabuswa guys simply because ndiwo muridzi weCOS zvine basa rei turi muridzi weCOS pakuzomubikira. That's so bad. Eunice yako si Eunice dakuro Eunice mucho. That's so bad guys, that's so bad. And maybe it's payback time. I'm not judging Emily, I'm just giving my opinion based on what is said here. Kana azouya mukadzi akauya side rake tongo chinchaka. But for now took my energy zvatauko. Handiti. For now took side rataona ndira tukutaura weroro. Andimona. Kana kwazoya uri side kuti aiwa murume yanodai nyepandai tuzvitengera ipapo. Zvaizvozvi asi nyore munhurume kuti anyore kuti tanetsekana nenyaya yenhikikiri yekuti everyday kune chinzi ndibikire ndakagara even asipo I understand even aripo ndakungodzi chibika. It's not easy kuti murume ataure izvi. Saka zvazvino ndombomira natawanda ndiri kumira tawanda ndiri kusati kwatawanda kana mukadzi azouyawo akati aiwa iwe uri kunyepa tongo switch kutombota pano panoswicha pano padhairi kunzai padhairi zinokomeza kuti nyaya unoyataka kutsigira kudai yongotora twist kudai totoenda newe kuswitch ikoko taakutoenda tose takanaka kuswitch animal taakutoswicha tichienda newe takanaka kuswitch shame. Alright guys, ngatibatane mangwana ndika let's meet mangwana maskati andika hatisangane mangwana maskati tichiendera kumbeti ndituye nayo yemaCOS andika kuma group amuri yemaCOS vaudzei kuti mangwana tenge tiripo and let's help one another anditi hatisi kuda kupukanya kana kuda kuputsa anditi kana uchiziva kuti you don't want to talk andika uya nayo kuseri nyora nyaya yako bring it I'll read it uya nayo kuWhatsApp toivereka andika kana muri two couple murume nemukadzi and you come as anonymous andika let's try to chonzo kuti certificate of sponsorship tinzo kuti zvinobatsirika sei andimona kuti kuti tinokubatsirai sei chatengoda chitudzokere kuba kwenyu muri yepi andika nekuzama kuonesa iwo kuti apa tine ma 20 years ma 15 years pano vanokubatsirai tinavo vachiri very good people here they'll come and help you kuti no zvinonzwa pana kwela mambofona rekutanga pa vatara kuti she's very good to that call andimona saka tomorrow ngatisangane panapa andika maskati and then we talk about it and because azvina kumira mushi guys but zvese trust zvinhu zviri both sides zviri kwese andimona so guys mwararabo guys ndo zvatenge chikurudzira izvi handi mukutona kuti zvosvi guys indatove munhu atokura kuchepera kudai ndatove munhu atokura sina kutoti rega ndichitoinda kumbonodini kumbonogara baba imi guys amutoni chimanya kunobika ndichida kunya kugone life chokasi ndinoti kaindimanye kunobika iweyi handiti kaindimanye kunobika because zvichagara ndozvatingori ndozochinja nhasi. What's going on mwana knows what's going on chichatika what happened musana ukusumudza waist do you know how to lift a waist urukotama kudai uchisumudza waist aukusumudza ukakotama kudai anditika unoisa rimwe gumbo pasi woita kufugamira so rimwe pasi kudai wosumudza waist zvakanaka zvisingabhedhesi musana rurwadza nei how are you feeling dear
So guys, tobatsana mangwana tika, tobatsana mangwana guys. God bless you. Take care. Tika morara po.